Disre are my combination so that she make a sense. Nasi kwakajamuka. Nasi kwakakwindimara chaivo. Pane munhu angachimbondinetsera madirections azosvika. Pane vatenga vakechina. Ndazvatengesera kechina vaziva kuti havana time yekusuka, havana time yekuzora manakozi macho. Manje kana uchishaya time yekuzora unogadzirika sei? Unofanira kutowana time yekunyatsotora time yako because kada zvinhu zvobuda ta shortcut ndopaunenge wakuzokomplaina kuti zvinhu hazvisi kushanda. Zvinoita magic here. Vanga vakaita sei mavo? Vakatsva nemvura nzimvura vachinodiki ubva vazoita manakozi. Saka voda kuskipa zvokuti soka ndo zvinotobatsira. Handi ndo zvinotobatsira. Hello guys, Morisei, how are you? Morisei ko anvashe. How was your weekend? My weekend was blessed. My weekend was great. Weekend yedu yainakidza sanekeni yangu yainakidza because it was my birthday celebration and takatamba takati kumusha tichinakidzwa tiriko tichifara tichita sei. Saka I'm still in my wrestling mood. I haven't rested. Saka I just passed through to say Morisei guys, how are you? Tadzoka kubasa. Our weekend was great. Takavanengokanaka kumusha guys. You have no idea. But tadzoka kubasa ka auzorambe uchitamba ka uri kumusha. Unodzoka kubasa uzoshanda. Saka tadzoka kubasa. Ndine good news dzakanakisa kwamuri. Yes, my titi, nice skin. Thank you so much. Ndine good news. It's been a while mazvano ndisingatumire zvinhu ku UK because ndandisina munhu wekusenda. Saka it's been like almost a month. Vanhu vangu vachitoenda vanhu vanenge vatozvitengerawo ma11. But I've got good news. Musuwa 14 tine company iri kutiunzira zvinhu ikoko, which is I think a week from now. Saka vanhu veku UK makastoma angu ayanga kupopota kuti zvinhu zvandanaka iwo mazuva ano hauchatumire zvinhu toita sei. So I've got good news, my UK clients. Musuwa 14 tine company yatiri kuendesa iri kutitakurira zvinhu zvedu zveFeliglo, my beauty products. So if you want to order my beauty products edu, this is the right time for you to do so. Between now kusvika musuwa 14, between now kusvika musuwa 13, handizodi munhu anouya after because zvinhu izvi zvinonetsa, especially kana usina wekushipa unoita stress kudai. Apa pamwe vanhu vanenge vaorder, handizodi situation whereby unopesera wakurifanda munhu uchiti ndofunga ndichaziva kuti zvinosvika rini. Saka ndakazoisa announcement yekuti musuwa between now and musuwa 13. If you are in the United Kingdom, if you are in Poland, if you are in Ireland, if you are in America, uchida kuti zvinhu zvako zvisvike, this is the time for you to order because zvese zvichasvikira mu UK, then zvinotanga kushipwa kwamuri. Saka zvaunota unoorder zvinhu zvako otumira ne-shipping fee yeku UK. Shipping fee yeku UK yedu haidhure, is just $20. Pazvinhu zvese zvawaorder unobhadhara $20 shipping fee. Kana uchiorder uri ku UK zviva zvasvitswa padoorstep rako chaipo. But kana uri wekunze kwe-UK kana kuti kuna na Poland nanani, agent wangu weku UK anongoenda pa post office onzwa kuti mari okufonera obva wamuisira mari obva posta. Saka I'm doing a roll call kuvanhu veku UK vari kuda mafuta kuti musuwa
musi wa13 ndo deadline rekuorder. Tine company iri kutiunzira zviri definitely, hapana zvokunzi ndina nhinga ari kuuya azotadza kuuya. Iyi company iri kutouya kuUK ende iri kutotitakurira zvinhu. So please tatochikumbira kuti please kana uri kuda mafuta zvaizvezvi between now and musi wa13 gara waorder, usazonetsekana nekumawana because apa it's so definite kuti anenge achiuya. Saka tine mafuta akasiyana muri kungoona kuti ndiri kuglowa, ndina chandakaisa izvezvi. Hakuna foundation kumeso kwangu, hakuna chiriko. Ende ndakakuudza kuti ndine nguva yandandambota yellow kuti baba. Ndikakuudza kuti mazuva ano ndine almost I can count it as the 4th month. Munoziva varume vanozombongweri kana vakumbisa. Shumba vakazonditi wanyanya kuti mbuu kwacho kwanyanya. I started toning down my skin need this oil. Ndikakuudza kuti mazuva ano handina kana chandozora. Ndofunga ndane 3 months ndichingozora oil. You won't believe it. Ndichida ngoedza kumaintain nekukauma down skin yangu. But look at how it's looking. Haina kana uzorwa kana foundation kana anything. Haina izvozvizvi. But iri kuglow. Ndongogeza ndototi oil yangu ndotouya. Serum yangu ndotouya kubasa. Unless ndichitoda kuisa makeup zvangu ndine kwandiri kuenda, ndopa ndinoti makeup chi pamusoro. So skin inombodawo kubreather. Even pa makeup apa you can't put makeup every day makeup. Skin inoita exhausted. Kune vanhu vane mapundu vari kutadza kana kufamba vanotongoponeswa nemakeup. Munhu anotya kana kufamba so nenyaya kuti skin yake ine mapundu. Saka pese panobuda be it kubasa be it kuchechi unomona akazadza makeup. Usafunga kuti ari kuda makeup inyaya kuti haasi confident. Skin yakazara maspots, skin yakazara mapimples. Saka tine this combo iyi inonzi Radiant Glow. This combo iyoyi yakadai so iyi neserum yacho. Serum iri kupimelo neserum zvinenge zviri 4 zvakadai so. Kana uri kusafa from mapundu wanetsekana, haipa pigmentation, melasma, mapatches, maspots, ndaisa serum yacho napa. Zvese zviri kukunetsa, mazipundu aya asingapere, mazispots aya ari stubborn nekuti anokusiya wakaita kunge hameno. This combo yamuri kuona ishi uchida kuorder zviri 4 zvinoita $70. Isipo scrub kana face yako yakakwasharara ichimara, unotanga wazora sipo yako kumeso obva wascrub ne face scrub. There's a difference between face scrub and body scrub. Face scrub iri soft nekuti kumeso kwemunhu wese chero kukaita rafu sei hakuzofanani nescrub yebody. Saka munofanira kuziva musiyano weface scrub nebody scrub. So isusu tinogadzira maface scrub anda kuti ukuscrub face yako yaya ine mapundu ine maspots obva wageza nesipo obva wazora this our Radiant Glow cream. Iyi ndiyo the most selling combo in our shop because yabatsira vanhu vakawanda. Even if you are struggling from melasma, you are struggling from hyperpigmentation, this is the best combo. Zviri 4 zvakadai so zvinoita $70 chete. Sipo iri yega inoita $10, scrub $10, cream $35, serum $10. Saka kana ya combo yakadai so zvinoita $70. Kune munhu wese ari kuchema nemapundu nemaspots nemzvigamba. Face inoita apa pari black, apa pakatsvuka, apa pari black, camouflage skin, hyperpigmentation, uneven skin tone, rapa zvese izvi. Ndine mumwe akazondifonera akati maititi I can't believe ndozvaita face yangu. Ndaifunga kuti face yangu haicharapike, but thank you. This combo is our best. So uyai muorder combo iyi. If you are now ordering uri kuUK inenge iri $70 obva waisa $20 yako pamusoro ye delivery fee. Inosvika pamusiwo pako kuUK ikoko. Saka inenge ya $90. Number dzedu dzekuorder it's 0773 63381. You can order by WhatsApp. Ndataura kuti between now kusvika musi wa13 tiri kuunganidza maorders ekunze kwedzimwe nyika nekuti zviri kusvikira muUK. Company yedu yekuenda yonodelivera maproducts aya kumba kweagent yangu kuUK. Saka agent ndio inozoenda papost office chikupostirai pamadoorstep enyu. Saka iwo kana uri kunze kwenyika order from now to the 13th because company iri kusimuka musi wa14. Handizodi kuti after 14 wakuya uchindinetsa. Ndachida kuti nanorara. I'm actually coming from kwamusana izvezvi. Handisati ndatombosvika kumba but ndapfuura kuti ndipe announcement iyo because zvakakosha especially kuvanhu vari kuda mafuta ende zvakakosha kuti ndigare ndaunza vanhu in advance. So touya pavanhu vane ganda
risina futi kuenzana riri repabhodhi, vane ganda rekuti makumbo ane zvimhedzi, ane zvakadini dini, ane mapatches. Makumbo evamwe vanhu anoita unga akatsva, so makumbo evamwe vanhu kana zviguno chaizvo unomwe ane zviguno zvakatsva but asiri kutombobleacha kana kuti sei, hauzivi kuti what is going on. Kana une skin inokunetsa iri body, tine products ebody, tine face products body products. So if you want the combo, you can get a face and body. So tine scrub body ndipo turmeric and kojic ndiyo iyi. Tine inonzi turmeric and kojic. Iyi ndo the best selling body scrub yedu yekukwesha muviri une mapundu, muviri une maspot, usatotomboisa mafuta. Iyi yakanakira kuti yakafanana futi yakakombainana nesipo, saka even uchiscrub body yako unotoona ichiita mafuro. So this scrub is good for your uneven body, maoko, makumbo, muviri, magaro, musana zvese. So ukascrubba nayo iyi for your body yako, obva wazora iyi inonzi super brightening iyi. Kana uchida kuti skin yako ive toned up a bit, iyi chamvari. Munoona uya anonditi sawi muzukuru wangu wandinomboita naye uya. Ndikakuratidzai mapicture ake before. Andi makamuona achipa speech musi birthday rangu, muzukuru wangu iyeye. Mukumona zvakaita skin yake konezvo. Ndikakuratidzai before yake munoramba. Anga ne skin iri very stubborn. Iye muzukuru wangu iye uya. Akatanga kushandisa izvi mukaone konezvi skin yake ya flawless. This scrub and this lotion. Azora this lotion obva azora this oil pamusoro, especially in this cold season. Wakasazora oil pa body yako, skin inoita dry. Tine inonzi turmeric oil futi, it's also high on demand. Iyo inoita kuti skin yako ive soft, isave dry. Saka ukatora this body combo as well, unenge waita zvakanaka. $35 lotion, $25 scrub, $20 oil. Kana uri kuorder ku UK yobva wawedzera $20 delivery. Uone kuti skin yako yaichinjere. Tine Misiano soap yeku Nigeria. Togara chitaura yasara shoma. This time yasara 3. Ndoye yasara 3. Amaiwe. Tine this soap from Nigeria. Inonzi Misiano soap. Vanoizora vanoziya kuti aya mawane. Sipo ukageza body yako, omboinamira so, omboimbirira zvako, ombofamba mubathroom, omboita sei wakainamirira. Ozokwesha body yako. Ukaona usina kuita results neMisiano iyi. This Misiano ndinoitenga kufriend yangu yeku Nigeria. You know, I've got that my Nigerian friend, the owner of Misiano. Ndiye anondishipira, ndakati ini handisi kutomboda imwe sipo, ndoda iyoyo. And mukaona skin yake zvayakaita. Nevamwe vese vangu vagara iko nezvi. A lot of Zimbabweans have been buying this Misiano. Yakauya musunono, you remember announce kuti yasvika. But ndikuona kuti muno mushopu masara magaba 4. Sipo iyi chamvari inopedza. Inoita kuti skin ive smooth, itsvedze inake. Kozoita inonzi Molato soap. Molato soap Misiano inoita kuti skin yako ingova toned up, but haizokuti mbu sezvinoita Molato. Molato isipo inoshandiswa nemunhu asiri kutomboda kusviba, ari kuda kutomuka zvake yakaita murungu. Saka munoona kuti difference yeMolato neMisiano. Hande muri kuona zvakatoita Molato iri kutotaura yega kuti inoita sei. Kana uchiziva kuti hausida kuti ganda rako richinje, siyana nayo, because in a week's time inochinja ganda zvokuti kana iwe unoshaya kuti zvafamba sei. But inonakisa skin mbijana. But iri very brutal. Ganda rako unopesera watu muvheti. Ndo yandaishandisa mazuva ekutanga, ndo kombo yandaishandisa, ndikuti ndoshandisa kombo ye150. Pandakazomira boss ndakazoona kuti wewe unogona kutadza kuzotozikanwa kuti ndiwe maititi waita zvimwe zvinhu. So this one is a very effective soap that can whiten up your skin. Inonzi Molato soap. Ka 250 ml kanda marini 30. Then ichi 1 liter chinoita $50. Then kune vanhu vasingade zvokubrightena maskin awo. Kune vanhu vanoti vati nini hantomboda kuti skin yangu ichinje. Tine black soap is from Nigeria. This is a black soap ndipo the black container yevanhu vanoda kungoglowa. You just want to glow. Hausi kuda kuchinja your skin tone, uda kungoglowa ganda rako. Hauna zvauda kuchinja, but uda kunaka. Usingachinje, usingatsvuka, usingaite sei.
Black soap iyi futi inobatsira even uchida kubvisa mapundu uda kuti skin yako irimende tinotengesa black soap iyi tobva takutengesera neshea butter iyo zvinokuchinja but autsvuke manje because iyi inongosiya ganda rako rakadaro but chinakisa. This is one of the best selling soaps as well imo muno. Saka kana usingade zvekuchinja ganda tora black soap usatore kojic soap. Ndogara ndakati munhu ziya zvaunoda before waorder kwete kuzonditi mate tingaone ndikuona ndakuchinja ndakazvitwa nemwe mukadzi musinonoi mate I can't believe how I'm looking ndachida kuramba ndakadaro apa aorder zvake molato apa aorder yakanzi super brightening wega augoni kuverengere kuona kuti hanzi ndaida ngoti ndikasire kuti problem yangu ipere. Aiwa zve problem kana toda kuti tikasire ka wakutochinja anditi but kana want to take it bit by bit usingachinje unoshandisawo zvinhu zvisingaite kuti uchinje. So this black soap and this cream is for glowing skin. Even if you want to glow your body you can have this glow lotion. Ma glowing products edu anongoonekwa kuti anenge ari ma black container. Saka atidi kuti utore ma white container tiri kuti munhu anodi anochinja anditika. Saka ukaine problem yako tokuudza zvauri kufanira kuva nazvo. Ukazozvisarudzira wega iya problem yako. Also we have a glow oil inoita kuti ungoglowa skin yako isina udini isina kutsvuka kana kuchinja. There is a Tina Sibanda vatete vangu comment section vari kuisa number dzekuorder nditete vangu ivava vanondisupporta zvekuti saka vari kubvunza kuti how can we order musatya zvenyu. Tina Sibanda uyu ari kunyora iyi nditete vangu ivavo. We have got ma shower gel ma brightening shower gel anoita ma $20. You want to brighten up tine ma shower gel aya body zvakare then tine ma glow nema super brightening shower gel akasiyana siyana 20 mamwe ndeye 15 mamwe ndeye 20 mamwe ndeye 25 it depends kuti uda kuita sei. Tine nako combo yatinayo kunoko nekutaura kuti kana une manacles ganda haridi kuti unake face chete ruoko robva rwaita kunonzi mheno zvanenge rakaita. I think you are seeing my hand kuti rakafanana neface yangu. Haifaniri kusiyana kuviga maoko kana kuti ukaisa ruoko rwako vanhu vanogona kufunga kuti hausiriwe nekuti zvakasiyana. Tine nako kombo iyi kana wakatsva maoko pamwe waibleacha mheno kwawaibleachira unotanga wazvikwesha nekojic acid. Wazvikwesha nekojic acid kukwesha nemagloves aya obva wageza maoko ako obva watora this nako wash inoi. Ukatora nako wash inei Canada hatina agent but agent ari mu UK ndiye anozotumira. Saka kana uri kuCanada, Poland, Ireland wherever nyika dzakapoteredza unozotumirwa from UK. DHL vakanditi nina vatumire mafuta ndakatomboenda nawo ndichida kutumira a special client yangu akatenga zvinhu almost 350 akati ina handisi kumirira zveorder endainawo paDHL. Ndakaenda paDHL vakanditi mafuta hatisi kutumira. I don't know for some reason. So but ndosaka ndakazoprefer kuti aende first kusvika muUK ozotumirwa nepost office because post office yekuUK hairegedze kutumira ndo yatogara tichishandisa. So like I'm saying there's a company which is taking all these products to the UK kune vanenge vaorder then UK agent ozoita sei ozokutumira ima individual. Reason why ndisha kuti vanhu muorder from me zvinobva kunoku zvakapekwa kudhara. Hauchanetsekane nekunetsa. Agent wangu basa rake kuUK ndere kuposta chete zvekuzomuti ndikuda mafuta akati plus handitombomutaure because you know how it is, people are always fighting my work. Saka handitombokudze handisaka ndizongoona zvinhu zvapa doorstep because kuti uzomunetsa hatomboziye zvemafuta kuno ukaorder ukataura nendikakudza zvekuorder waorder ndinozviputira ndonyora address yako nezita rako rekuUK neaddress yako yekuUK. Saka pandinotumira agent pandichatumira kucompany iri kuuya nazvo zvinotouya zviri already paid. So that agent handisi kumuomesera kuti can you pick this nako cream, can you do this, zvinongouya ka1 zvakatopekwa. I don't need to stress my agent. My agent, her job is to just deliver. Her job is not to tell you what you need. I tell you what you need here because ndini ndinoziya zvemafuta. Saka musamisiri over ndipewo number ya agent yenyu ndoda kuorder mafuta. Kuno kuHarare kuZimbabwe ndo kuno order mafuta. Ku UK agent anongoshanda kuenda pa post office. Saka I want you guys to understand so that pane mwana obva ndipe number ya agent wacho ndoda kuorder ikoko zvasvika ikoko azvisvike ikoko usina kuorder kunoko. Zvinosvika ikoko zvinhu zvinenge zvaordwa. Remember some of the houses dzeku UK dzidiki
kutumira zvinhu in bulk kana maboxes munhu anotokuudza kuti wakuteka space yemba manga saka zvinonetsa. And also even kutumira kana kumba kwashumba chaiko chaiko is not always there. He goes there once or twice. Saka kutumira zvinogara ikoko zvinoshaya anodini anotumira because iko vine zvishumba vasho vari kunoko. Saka kuti pazoita anonovhura mumba mavo ku-UK achikupostirai hapana. Also kunetsa agent imba make nekutumira mazibox asina kuodwa hatikwanise. Saka titi order so that order yako ingosvika iri order yako. Inongosvika ichipfuurira pai post office. So this knuckle watch tati kutaura zvezima knuckles kana maoko akatsva unongosaka kavhara wako muri ukaona unongokaisa mudish oisa tumvura tusina kuwanda onyika maoko ako for 20 minutes. By the time yaunoscrub unotoona kuti pane kachange kaitika nezuva iroro. Handisi kuti manakozi anobva ne1 day but you will see ka difference kekuti pane zvabva because unotoona mvura ichisara ya black waisa this. After that unobva wazora this knuckle cream on your bent hand or on your bent knuckle. So this knuckle combo is very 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 effective. Tagara nayo nguva yakareba iyi knuckle combo iri kubatsira zvakanyanya. So uyai serum kana face yako iri dry unotanga kuzora serum. Tine maserum ekuzora pasi. Unozora maserum amuri kuona inozorwa pasi kumeso kwako before watombozora cream. Unoona kuti skin yako inotanga kuita moisturized. Ozora pasi, ozora huro, unyatsozora zvakanaka, uzozora cream yako. These serums anobatsira for dry skin, even skin iri uneven. Paunozoisa cream uchaona kuti zvinenge zvatombochinja. So vese vandu kutaura nezvavo my UK clients nevangu vakundipopotera. I've got a client akandipopotera kuti amaiti tipo nezvimakundiforce akanditumira magabari empty. Zikanzi makundiforce kuti ndinotenga zvinhu zvekunoku zvevarungu asi mimi ndimi makatidhaidza kuzora zvinhu zvenyu. Ndine urombo nekuti inini wachonaka dai ndaikwanisa kuya zvaizvozvizvo ndaingozuwira zvandaita ndosvika ndichikupai but dzimwe nguva unenge une zviri kutadzisa kuita sei kuita wega saka zvinomboti delay asi kana wamuka saizvozvizvi munondiona ndichita sei ndichiuya kuzokuudzai kuti chiodai saka musaregedze kuorder. Then number it's 0773 63381 ndiyo number yangu. Then imwe issue birthday rapera inini handisi kuzombomira kuramba ndichita advocate for our fellow Zimbabweans. Ndanzwa vamwe vanhu vakundiataka kuti une daka namakadzi. I think mese munotonyatsoziva what's on the ground. Ina handina kana daka namakadzi rinenge ririrei chaizvo daka racho. But takataura kuti for now sezvo maZimbabweans ambori panguva yakaoma ngatingommirei maSouth African artists inga kuVictoria Falls vakabvisa mafikizolo. Saka what makes makadzi different from mafikizolo? Victoria Falls show yakatoitwa musunono yemusi wa5 mafikizolo makamboiona vakateerera 1 koimimi sei musiri kuda kuteerera muri kuda kurwa mamwe maSouth African celebrities ari kumira nenyika yavo vachitaura kuti vanhu ngavaende imimi maakumira mota anzi iwouri une daka namakadzi rinenge riri rei daka racho handisati ndakambocrossa pathi yamakadzini kuti ndinzi ndedaka naye kumusha kuti aitotamba chinja magiya but hazvinditazise kumirira maZimbabweans. Chatinokanganwa isusu sema-celebrities or ma-public figure whatever that we are tinotevererwa nevanhu. These are the same people vanouya kumashows kwedu. These are the same people vanotenga matickets. Vanhu kana vawirwa nenjodzi vatinoti the masses tinofanira kumira navo. Tinoti saka asavapa mari bhoza pana paunganditi maiti tipai vanhu mabhazi ndisina mabhazi. What I can offer is a voice. Ndoramba ndichingotaura because mamasses anoti support. Vanhu ivavo vari kurira panze hapashaike 10 vaimboya kushow yako. Vanhu ivavo 20 hapashai vaimbotenga matickets. Vanhu ivavo 50 hakushai vanhu vaimbotengawo matickets. Saka sei tisiri kuvanzwira nenyaya yekuti haisi hama yenyu. Chiri kukutadzisai kungokansela munhu for nguva inoyi kuti vanhu timboita zvatiri kuda kuita senyika. Tikuda isusu maSouth African haasi kumboti iwewe utaura zvakanaka about us uya kuno. Ari kuti munhu wese ngaabude munyika. Haasi kutombosarudza passport or not. Pane vanhu vane mapassport. Shamwari yangu yaye munonzi Melody munoiziva ambassador wangu uya. Ane passport ane mapepa. Ane vana vakutaura ngemaSouth African. Did you know that Melody has relocated? She's here now as we speak. Melody, my brand ambassador wawe. Angari documented everything. But vakapinda muBenoni vakaita sei muBenoni. Melody akauya nevana vake.
ambassador wangu ya musikano ya musvini uya hatisi kutaura zvevanhu vekuti vanongogara vasina chekuita. That woman wamakaona ndichiti brand ambassador weFelix Law, vana vake especially mukomana anotoita kunge muSouth African, taive naye kumusha uko anototadza kana kutaura shona because vana vakakurira muSouth Africa achoti ne arimo muSouth Africa but vakadzingwa muBenoni. Melody relocated as we speak. Melody akutoroja muno muZimbabwe akasiya zvese, angachigara flat rake rakanaka, anga nemapepa ake, she can show you my documents, asi akadzingwa. I'm giving you examples of people with documents who were chased away. Taanaye muno brand ambassador wedu yataiti ende munotenga kuna Melody. She's now here. Akutotsvaga nzvimbo dzevana vake vechikoro. She never for once thought kuti achadzingwa muSouth Africa. Akadzingwa muBenoni, vakaita noise do maigara vakamache mumo vakadi vana Melody vese vakabuda vakatiza vakauya. She's now here with her children. Vana vake vari kutaura kunge maSouth African. But here you are, you want to fight me because, oh, you don't like me. You know what is going on, but because I have said something that you know is true, but the fact that you don't like me, you want to fight me. You want to fight your own wars. These are not personal issues. This is a national issue, not a personal issue. Don't personalize zvinhu pazvinhu zvenyika. Munochema muchiti hedai marwisa government, hedai marwisa chi. Imimi pachenyu chaiko zvidiki hamugoni kurwisa. Mozogona government. Mozogona zvese zvamunohumana zviya. Small thing that we are saying for now ngatitangei small. Zvimwe zvese zvamuri kutaura izvi, there are bigger issues. Small things you cannot stand together and fight. Moda kusundira vamwe. Dai izvozvo simba iroro uchipedzera kurwisa government. Ndoirwisa government yacho say nani. Iwe wacho wauri kuda kuti utungamidze mberi, hausi kugona kurwisa vanhu vekunze vari kurwisa vana vevhu. Vakadzi vari kuzvarira murodhi. Makaona mukadzi weKapa achinzi akutozvara. Uya musikana aita reporting live murodhi akadzingwa nemimba. Makamuona selfish decisions. Munoitiswa mari nevanhu ava. Vanhu vanotifollowa vamwe wacho vandotenga matiketi ndiwo. Munofollowiwa nevanhu ava vachitambura, but because hamuna basa nazvo, because so long mumba menyu makaguta. Inini mumba mangu handina kana nzara ini. Ndikutaurire ndiri mumba mangu handina kana stress, handina kana hama iri kuSouth Africa kunze kwaEnifa. Enifa ucharutoramba ukuya ndakamuti hambe nako ukafira ikoko ndaneta nekumuti mwanangu dzoka. But what am I doing? Do you think kwangu kuda kurwisa maSouth Africans stereki? But I'm standing for my country. This is not a personal matter or a personal vendetta kuti ndida kutomuwachisa. This is a national issue. Ini ndikutojira bacon handakana stress. I could just simply leave and say, you know what, to hell with whoever is suffering. But ndikurwadzirirwa maZimbabweans, because maZimbabweans ayakuti ndinzi maititi maZimbabweans. Mese muri panapa muri 600 muri kufollowa muchiti tikufollowa maititi amaititi tikuwafollowa. Why can't we return the favor by speaking on your behalf? Mwe munhu autobuda pipipi. Mumwe munhu autoisa pa flyer randaona riri kunzi musi wa 31. Amene kuti vari kuitira kupi. Pane every artist ari famous muZimbabwe po hapaiswa makadzi. For what reason? What does she want here? We don't want her here. Simple. Hatina personal naye isusu, hatimuzive, hatina basa naye. We don't hate her, but we don't want her here. And I'm not going to stop because you are attacking me. Ndoita daka naenda makambomunzwa, makambotidzwa kana mwe musi utichanesana. Kana mbondinzwa mwe musi ndichitaura bad about it. Musuno no kwamsana I had my birthday ndaitamba chinja magia. Ndichatamba radio kwete iye for now. Iye for now hatisi kumuda. And asiri yeganza hatisi kumuda. Tataura kuti even DJ Tira tataura everybody. Tataura every South African musician because ati ndo vachoka vane influence. Every South African DJ ndo vachoka vane influence. Every South African ndo vacho vane influence. Vakanzwawo hit yatiri kunzwa uko vanoziya zvekuita, vanotaurawo. But vanhu muri kuda kutoeslika. Angauye ndiani, angauye ndiani. Inini handina chinombondirwadzei. Ini chero mukandi ataka, I know my rights and I stand for what I believe in. And me, I stand with the people. Because for me to be famous the way I am now today is the people. Daiti atisina mafollowers tisinganyumbwire zvatinoita izvi. Daiti tisina mafollowers tisingadade zvatinoita izvi. Daiti tisina mafollowers tisingatombozikani kuti kune munhu anonzi maitichi. Mafans izvozvo ndikutengesa mafuta vari kutenga ndimi muri kurara murodhi.
Iye zvindu kutengesa hembe vari kutenga ndimi handisupportwe naartist ini handisupportwe na promoter. I don't care about fellow artists. I care about the people. Because my artists is also hatina kana basa ne each other. We are always competing. Saka to hell with us. Who do I care about? Is the people. Because I don't compete with the masses. The masses make us who we are. Ndina basa ni matisina na basa kana nekubhukwa ini. Ndinobhukwa inini makambonona ndichita zvekubhukwa here. I create my own shows inini personally. Makambondinzwa kuti kwanzi amaititi mchanzi mapromoter acharega kwa makambondiona ndichihaiwa ini. I hire myself. Ndikafunga kuita show ndinomisa apa vanhu votouya. Ende vanhu vanouya panakaita album launch yangu yaita dzakana kufema. Panakaita movie premiere vangu vasiri vanhu. Makamboona muna promoter pa movie premiere yangu. Makamboona pana promoter. There were people vanoda maititi vakauya kuzoona movie. Vakatenga movie rangu. Ndikaita mari nekuda kwevanhu. Vanhu mukatenga ma movie $5. Veku South Africa vaivepo. Mukandisupporta. Inini, and I've said times without number, if I had money, me, myself, if I had money, if I have money at this point, if I had buses, Andina, what do I have? I have a voice and I will use it. Andina, and sindisha taura inda ndrambidzo kutaura inda namuna nondramidza kutaura kana kuda kundikwatisa kuti kwanze mucharegwa bhuka nani kwakazombondibhuka munhu anoshamisa mucharegeza makambondiona ndichitamba nemaartist ndingasokononyengerera kuti which artist andiraramire maartist ndoraramira vanhu because vanhu ndo vakagadzira tumaartist chose tomuri kuona tuchinyumbwira kuti twakagadzirwa nevanhu. Vanhu vari kubatana kunyika dzavo kuti varambidze. Maona kuMozambique maSouth Africans adzingwa mu restaurant. What is so special about them? We don't want Makadzi here. Nyangwe mukamira nemusoro. I'm speaking on behalf of myself. This kudangagare ikoko unless atauro something about what is happening. We are peaceful, but this kudang atidi kuitiswa. You say your country is an island. You say can you know shamsira it's garai ikoko. Simple. And tombo and inini mange ndiri mnasinga kwatiswe pa upenyu wangu. Inini chero mukandituka hapana chituko chitsva chekuti ndinovhunduka kuti kwai maititi vazotukwa zvinyowani zviko zvamusinga ndituke. But me I stand for my truth. MaZimbabwe ari kuvata panze. Nanhasi hanzi yeye usataure maZimbabwe achiri koko. Saka chero tikanyarara ndokuti muunzwirwe tsitsi here. Chero tikanyarara chero makadzi wacho akauya kuno ndokuti xenophobia iperere. Sei musingafunge dzimwe nyika dziri kukansela. Zambia yakakansela mashows ese. Imi kwenyu kuda mari sterei. You don't care about the people. It's the people who make us who we are. Nyangwe mukati vanhu havana basa mungadai muchizikanwa here. Pasina vanhu vacho vasina basa ivavo. Would you have been famous? Would you have been famous today if not for these poor people, as you call them? Would you have been who you are? Kumashows kunoya muka here, kunoya vanhu. Tanzania cancelled these South Africans. Zambia cancelled. Kubora chero, they were being booed. Everyone is cancelling them. You are just here. We have to. She supported who? S-Leakers. Last time Mugabe akataura kuti keep your England, keep my Zimbabwe. Akarambira zvekushandiswa zvatinoitwa munomu. Tinoshandiswa. Anozvibhosta kuti unonge anotisa isusu mari. Akatitisa mari yeyi achotora mari yedu. Akatitisa mari kupi. He have always supported Zimbabweans. Upi? Wakafida ma Zimbabweans. What do you mean? When you support one artist, you are not supporting Zimbabweans. Me, I have always been nice. Who have been not nice? Were we not nice to you? Why we are uchijamba wachiwombera tese? And now we are saying, don't come for now. Hey, we live in two different worlds. Kana chakanambidza mafikizolo makadzi DJ Clio, DJ Tira, DJ whoever, DJ Chi, Ango Wafos, Tudara Munu Wese, Watango pa flyer at South African artist kuda. You forget so easily. Xenophobia is period, they are marching every Thursday. Awasatu amira kumacha, imatokangano.
Makuti 31 is just around the corner. Vanhu vachiri vakarara panze. Akusati kwane peace. Vanhu vachiri kurohwa, vanhu vachiri kuitwa sei? Indakakuudza kuti handisi kufurira vanhu kuti rova yeMasouth African. Ndakataura kuti pamashows vanhu ngavambomira kuya. Ndozvandakataura. Handisi kuti let's be violent. I am saying let us unite and say no for now. Not only to Makazi, to all these artists. Because zvataurwa naMaititi. Amaititi ndotofana kwaopoza ini. Ini chero ndakataura kuti vanhu vari kuenda kudenga karimwe rakandivenga rototaura kuti atendei kugehena kunotsva nekuti Amaititi kana variwo vari kuendesa kudenga bheta ndiche. Are you stupid? Are you okay? Are you normal? You are selfish, self-centered people, greedy people. You don't see what people are going through. You want to cover up zvinhu zvingori papublic zvatiri kuona. Munhu akazvara murodha munomuonera achinzi akuzvara nemusikana wekusouth uningikino. Akanzi mukadzi uyu akutozvara panapa. Hazvikurwadzei nekuti hatisi hama dzenyu. Ini ndiri kukuudzai panapa kuti handina kana hama iri panze. Hama yangu one iri kuSouth Africa is Enifa. And Enifa ndiye akataura kuti nini ndino kwandiri mama kumasababa menozva Enifa ninganopengo nayo. Ndamudza tidzoka kumba. I have stands, I have a house yakupera. Ndakamuofa Enifa dzoka kumba ugare kuningi kumba kwangu kuDonbrook. Ari kuramba. Ndo hama yangu nditori nestress naye because I know kuti pamwe tasvika kumasababu kwachiko. But vari murodha hatisi hama dzangu but ndikurwadziwa because I'm a Zimbabwe. Ndakakuudza kuti chero mukashamisira mukati you are not Zimbabweans, you are British, you are chi. Kana so long ropa rako rakazvarwa muZimbabwe ya Zimbabwe. My promoters, don't be selfish. Poster here rakazarana anani vese vemuZimbabwe. Vese vava vari very famous. Asi kuda ngoturika kamwe kamunhu kasina nebasa rese. Anoshamisa anovengerwe. You are opposing because it's Maititi and you think Maititi would be a coward and say, okay. Me, I don't reason like that. I don't reason like that. I would rather die standing for the people. Andi braibwe kuti nditaure zvinhu handina wandonyengera ndinyengerere kana kunyengera kuti shamwari kana kuti I don't give a hoot. Because to be who I am, basa rese randinoita rinosapotiwa nevanhu. Zvandinoita pakurarama kwangu zvinosapotiwa nevanhu. Makamboona artist achipinda mushopi ino achitenga mafuta. Ndewe kupi? Wandofana kumira naye. Artist. Makamboona upi promoter akambopinda mushopi achitenga hembe. Makamboona kupi? Saka chamunoti Amaititi you're an artist. Somebody sent me an unknown live in ndatozoitira some unknown and I know kuti unknown here anafana kunge ari one of the people are related kushow iri kuitwa musi wa31. You're an artist, take note. As we are going also to ban you, to ban me makambondi haya. Fuck off. Makambondi haya pim. I do my own shows. Ini andi haiwa ndina kana basa neko andidi haiwa. I don't slick people like that. I do my own shows. Inini ndikatofunga izvo kuti Saturday vanhu vari kuungana vanoungana. Kwamusana kuti ndakaita birthday raivere hama chete but pakauya nevamwe vanhu ndakapedzisira ndakuto imagine kuti takaita budget yevanhu 100. Kusvika ketera ati Maititi chikafu chamaisa kwamusana hachichakwani. Kupedzisira tauraya mombe kurakidza kuti vanhu vanotevera munhu. Kwachizara usiku noise yakuita mumba pangu pepe. Kuvanhu vabvepi? It's because people follow munhu. Saka inini handimbobve ndakachika kuti hanzi ndichaboyikotwa nani because I have my people who support me, who I love, who I stand with, who I stand for. Ndina basa nekunzi hanzi ndobhukwa nani anoshamisa wandoti nhasi please I book myself. Kana ndikasabhukwa I will book myself. Ndounganidza vanhu. I create my own shows. Album launch langu makamboona rakanzi Ningi Promotions. It was about me. Movie yangu makamboona yakanzi Ningi's Promotions. It was me and people who love me. Vakaita kuti ibudirire. I have people wekuti they would do everything. They don't even want to be mentioned. They don't even want to be known. Ordinary people. Ndikatengesa mafuta anouya uzotenga. Ndoda kumira nema artists.
ari greedy anongofunga kuisa mari muhomwe kuswera kuti for what reason? I will still stand my ground. I will still stand my ground. No artist should come here for now. Be it they are going to the UK. Ku UK koko vana Zimfest vanani. Y2K vakaterera. You know what Alex came to me? Akatarot, I have cancelled. He came to me. Alex, Y2K. Shout out to you, Y2K. My promoter and my promoter who have been there for decades. They came to me, they sent me a message, Mighty T, we have cancelled all South African artists for now. That is Y2K. That is what we need. Y2K, everybody knows. In first, everybody, Jola Loban, everybody say. You want to fight the government, yet you can't fight small things. Tozotaura government was right. Zvidiki zvokuti vanhu tingobatana weather takavengana ngatingobatana for 2 minutes idzodzo because we are Zimbabweans. Ma South African ari kuzadza street, ma South Africans ari ku muri kuona kuti nevarungu veko vachitaura kuti abahambe, you know they are like tsetse flies mutaundi kudai vakazara vasingawira nemoto kuti munguva anorovanaka but vane chinhu chimwe chete izvezvi Jacinta neuya murume uya vari kurwa but vari kukondinya nemachi yavo. Jacinta akuenda nekoko, uya murume muzulu ari kuenda nekoko, but the goal is the same. Pane ari kuti handichada kurwisa maforeigner. They are fighting themselves but they are still fighting the foreigners. That's what we need. Ngatirwe isiri kuno heya ndikufarire fuck off newo fuck off. But ngatimboite chinhu one. And told it because in the world you want to have your own selfish things, to your own selfish self. Abaskurwere Jacinta nemurume uya izvezvi vari kufayana nekuti uyu akanona president uyu akarega. Havana kuudza Jacinta uya. Asi vari kungorwisa maforena mukurwa kwavo ikoko vari kurwisa maforena. Unenge wakatomaka ndinomaki ndimbondiudzai reason one yandingamakira. Reason one ndeyekuti kudii? We just want kuonesana. For now just don't come. Imari yedu yoyo, imari yedu yatikunobvisa. Hakuna munhu anofanira kushamusira kuti hanzi nyangwe iwe ukati hasi kuuya isusu tinomuendera. You are very stupid. Tiri kurwa kuti maartist emuno masimudzirwe. Maartist acho ari kutomanya kunobatana namakadzi. Saka ndosaka kamuchigara makatuno. Izvezvo zviri kumanya kunobatana namakadzi. Makadzi anenge akapiwa 30,000 izvo zvakapiwa ma500 zvimasaskamu. Ozvoona kuti you there. Apiwa 500, 200 yapirira kufuel, 30,000 yaenda nemuforena. It is exactly what it is here in Zimbabwe. Musashamsirwa nemaartist nawo anotovharirwa, nawo anotodzikisirwa. Because mari yapiwa makadzi neyavapiwa izvezvi vachihuta vachikandwa pafry, makadzi waenda ne30k, anonosvika tenga mota kana unotenga imwe imba, iwe uchipiwa ma500, ndo wofira. Tiri kuti support local, upgrade local. Pay locals better money. Local what is you can say, you know, at this point, I want to support, but I can't be on the same poster with the moon. What you could do, that's how we Mutori Mutori share. Catch me live, what you want 500. Munofunga that is too married to Munopi. Martis de Munom, there's a negotiate. Anogona kuti 2000 inopezera pa 500 chingonza wangu chingoita zvongotumbo uyo mbotuwawa ana makadzi avana negotiation yataura ndo yaanopiwa but avazvioni kuti dzitori nhapwa muri nhapwa mabi enyu muri nhapwa. Inini I can never settle for 500 me myself anoona nditira munhu live chaiyo kubasa kwake anenge ani pa 1.5 ukaona chandaitira 500 iposta oro video raagadzira iye ndokanda andirareme urife urombe anditombodi kuitwa rombe handidi kudzikisirwa handidi kuonerwa pasi. I know my value, I know my worth.
handina kana basa nazvo. Inini I'm not a desperate person yekuzowa maposta. How many times have you ever seen me pamaposta nechaunga? It's always me. Ndozvisa ndega ndokanda udaiso chitarisa vanhu vanouya kukanisa ndakamboita show yakaflopa mulife yangu. Chero yaitwa na promoter chaiflope vanhu vanoti tiri kuenda kunoona maititi. I cancelled my South African show ya 6 July, you know it. Ndakambotanga ndaita and ya 6 July yanga tori ma sponsor anga akandipa. That guy gave me 3,000 pass. I can show you my messages. Akandipa 3,000 pass. Deposit in balance yanga sala nayo yanga iri 1.5 because it's international na namti 4.5. Akabadira deposit yema adverts akanipa 3.5. But pandakatanga kuona zvinhu zvidaiso ndikati ona matakirwa atikuitwa nevanhu vari kuti muda kuya kuzochekeresa vanhu. Ngatimbomirei tinozoita kumberi uko. Promoter yezita anonzani kukomana aida unza udebeni. Akati maititi matotaura plaza tizoduti show yedu iflop nezvinhu zvakadhako. Ngatiimisei. Takaimisa. Takaimisa one. Saka chinoshamisa chi ndikaisa announcement pano ndikataura kuti guys nezviri kuitika ndikuchakwanise kuuya because vanhu vanogona kuuya zoro waenda kamira pa stage. Mhosva inonzi ndiwe waita kuti maZimbabweans aungane panzvimbo 1 abhuchwe panzvimbo 1. I did not care about the money. I cared for the people who were going to come. Vanhu maitwa ambush muri pashow yamaititi. Mofa. Mangwana futi you are the same people vaizota maititi vakachekeresa vanhu. And I stopped that show. Madzimai anga atotenga majinzi because taipfeka majinzi. Vamwe vanhu vakatopopota tatadai, vamwe vanhu vakati tanga totopromota tipe refund. Ndikati vapei refund for now. Vacho vakatenga ma tickets. We will do it. We have so many moments. Dzekuti kana zvinhu zvagadzikana tichaendako. Mukuti ndandisingade balance yangu yakasara. Muri kuti ndandisingaide balance. Some things we should consider people. We should consider the lives of people. Urukudaro, urukutowedzera moto because ma South Africans achatowedzera moto. Nyangwe tikanyarara ma South Africans achatongoita zvaanongoita. Ma xenophobia. How many times xenophobia ichitwa mu Zimbabwe kwevinezvi? How many times xenophobia ichitwa munyika dzese vanhu vachingonyarara? It's time to say, listen, guys, to hell with you. South Africans are bullies. They want to rule the world. Atinga iwe, tingaswero kutongwa ne South Africa kuna America kuna Trump. Toti Trump, toti South Africa. They bully people. When there's on the boss, hakuna munhu anosimudza musoro. They know we are cowards. Bully. And look, my eslika, my pesa, I love you. I single love you, my cousin Jondiani. No more love, but to hell with her to now. For now, at least could I. Atadzei, just because in the mighty Tivatao. Just because in that hour, a second, no fana go for Vanofana Gurawa because I might tivati, might talk one of Gavasa, a single different of Batai or Gavarawe. Oto Navan, Machob, Kufaria Shaka. Sometimes don't hate the message. You can hate the messenger, but don't hate the message because that message is for you. It's not for me. And I'm sitting pretty in my house. I'm doing this for my fellow Zimbabweans. But if you choose to shut me up, then you don't go gara. But no, what is this? Makadzi didn't make Zimbabwe. Makadzi didn't contribute anything to Zimbabwe. You cannot come here to defend her because she featured whoever. And my features are no. Sometimes she gets paid for that because definitely she wouldn't feature for free. Hakuna munhu ano feature zvakafanana naNigeria nakaunza muno. Haana kuya for free. Ushamwari hunobuildwa nemari. Ndo hwamuri kuda kurwira. She did a lot. What lot? When she took 1,000, waka feature wega muno mZimbabwe. Vachida kutaura chokwadi chisiri chekundirwisa. Vanenge vakatomupa kana 10. Yekudoko, can you feature on my song? Can you feature on my song? What are you telling me? I am in the industry. You can't tell me shit.
For me to act with those Nigerians, isn't young to Mashamari, Taka Badara, Ushamari was Ovakwa after Tabadara. I had to pay for them to pay attention to me, for them to call me big fish, for them to be bragging about my titi. I paid them. Because if I didn't pay them, big fish. It's always beneficiaries. It's always, what do I benefit from these people? Because there is nothing for free here that you can say, what did she contribute? What did she contribute? She has done a lot for who? For you in your house. She had made you to be known. She had made you. Then is it for everybody? Can I wait till wapi was married? Cannot one was married? Does that make it equal to everyone else? Sakamuni kanane zviku kanganisika zvipare hauzvioni you overlook because makapana na mari. I'm not going to stop. And I'm not going to be stopped. And ndikazofunga futi ndogona kutongostopa ndongonyarawo zvangu zvokutongosiyana nazvo because dzimwe nguva unotorwira because vamwe vanhu haasitongori maartist ari kundirwisa nevamwe vanhu vasitorina kukwana mwe munhu anotori murodhi zvakaitaura kuti pamberi namakadzi ugosha kuti ari kupengei. Saka makamisirei mafikizolo kana makuda kubisa makadzi. Tiri kuti these people are the same. South African artists. Moda kunyebera kuti ukamana makadzi ndekupi kwaanogara. Tiendeko. Anemba here kuBorodeo. Anemba kumaBereni. Anemba here kuchitungwiza wamuri kuti muZimbabwe. Anemba here kudema. Ari kuvake pizvezvi. Ari kuvaka kuSouth Africa. Kwani kumusha kwake. Imi muda kumu-personalize kudai. Because I don't like me. Mandebele chayo. Tineka kumakana kwa chakaita ne Mandebele. But muri kumaona Mandebele ari kupopota uko. Endai kuma TikTok. Mandebele chayo ari kupopota kuti asimfuni but vanoto ndo vanhu vacho. But vari kuti zvika atina basa nekuti tinonesa nemashona ngatibatane nemashona tirwise munhu vanhu. Otoona 10-20 people vari kuenda kuside kusiko. Zambia yakakancela everywhere Zambia. Tanzania iri kustopa. Imi micheche ndimunoda kumondofara reason. Saka munoda kuti netserei nekuzotudza zvekuita. Hey wewe, simba irora winaro uchirishandisa kufighta government. Government yaita sei panyaya xenophobia? Makamboona here government imimi ichienda kuSouth Africa unoti uraye vanhu pisai vanhu. Is it not the same government yacho yatumira futi mabhazi kuda kuti navo vanotori nemoyo? Pane nguva yekuita moyo nevanhu, nguva yekunzwira vanhu. Kozita mwe kuti ono must get it go ngatirwe. Koite kuti ono must get it no ngatigare pasi akomana. Vana vedu vapera. For your own information, nakana munhu be it promoter, be it artist, be to hell. Because nantambe nema artists. For your own information, and ndinakana shamari artist yekuti mungambondiona pano ndichitichi. The last time I tried to have an artist as a friend, zvakazogumira atoma. Saka I don't give a shit about artists. I give a shit about Zimbabweans. I give a shit about the nobodies. I give a shit about you actually wherever my house girl machi ma Zimbabwe so long uri Zimbabwe. Shema artist anongofunga kudya, unongochi driver mota ya wakatengerwa nemari yema tickets yevanhu usinga support. Uchigara mumba memari yakati part of mari dzatinoita be like it or not. Yakatombo kota yacho yakatombobvawo muvanhu. Isu tiri kuvaka dzimba dzinotyisa pamovie yangu yaya ndakaita mari yakabvepiko havasi vanhu here vaibhadhira ma$5 $5 aipinda mhenu kuti mangani ndokuzivirai kupi nini but makangondisapota. Saka why can't I say something?
ndogona kutadza iko nezvandina kamari yacho izvozvo ende ina handina bhazi kai munofungwa dai ndine mabhazi nini ndiri dai ndanga ndine mabhazi nini izvozvo every bus of mine risiri pano riri kuSouth Africa uku richikera vanhu to and fro handina mabhazi acho ndakamboedza kufonera vamwe bosi vangu ndakatozoona kuti havasi kuda nebhazi ravo. You don't think I haven't been trying behind the scenes? I've got a boss of mine ane mabhazi ndakamufonera ndeno zvakaitiwo nevanhu kuZimbabwe kokuno akabva ati inini handidi akabva atanga zvekuti handizodi because people don't appreciate. But I'm not doing this to be appreciated. I'm doing this for the people. There are so many things that I've done that it's not about appreciate kwa dzimwe dzechu notozopesera kunzi aiwa akadya mari mbavha ndikaedza kubatsira kana vanhu vana vekumonda mudheni vaya kuti vavakirwe dzimba tisu takatanga kuendako asi kwakapesera kwakuenda vanhu vasina kukwana same Zimbabweans to oppose nekutaura zvisina basa kusvika ndaramwa vana vekuni Mount Upton. Do you know ndiko vine zvimusono vakanifonera namai vacho ndikati made kufonera vamai udza kuti huku dzasvika dzakashota vakati maititi hatina mboziva kuti vanhu vakaipa kudaro vana vakufa nenzara tinokukumbiraiwo but unosvibiswa mwoyo nevanhu every time mwoyo unongosvibiswa nevanhu. Ndakarama vana iko zvinezvi kubvunza kuti vanhu vai vaindirwisira nyaya yekumaundeni muripi hakuna kana one ari kuenda kuguides not even one. But by now dai ndakaramba ndine vana vaya vanenge vamwe vacho ngadai kutoenda kuchikoro but nanhasi vana vaya they are not going to school vangatonzati takabva paya maititi please vakanifonera ndakavarekodha but ndakatomboda kuiplaya mbanazonga this not necessary ndakavarekodha namai vacho vachichema vakati maititi of all the people takazoona kuti ndiwo wakamira nevana but we were wrong takamisleadwa nemamwe mafacebookers aiuya ikoko achitaura kuti itai kuti huku yakashota nhasi makuda kuzotaura chokwadi ndakatokanganiswa zita rangu mazuva acho iwayo. That is what you do, Zimbabweans. When something is being done, something important, you come and you divide. You come and you attack. You come and you just poronga. After that you go. Those are my jaira. Muna kangoita semva kuita chinhu chisvinu munozara kudai mugoataka mugoita zvimafiksi zvenyu zvenhema mugoita zvimagaraji zvenyu mugodini kana mavhiringidza kudai so mapedza makutoti move on. You are good at destroying good things. You are good at destroying people who care. Ndosaka mwana chiti nandiende kubosi wangu ndazoona kuti wayaramba akandudza akati ndakamboisa mabhazi angu somewhere handina kana thank you ndakaona ndakapesera ndakutotukwa saka handisi kukupa mabhazi maititi. It's people like you vanoshaisa vanhu chidokwa dokwa chekuramba vachita zvinhu because you think you know it all. You talk too much and you don't do nothing. Ikonotora nyaya iri very simple yonguti vanhu vabatana unoona zvimwe zvinhu vanoenda zvisimbori zvakawanda zvishoma ka. The haters are always the few but kuruma vanhu kuruma chinhu chakanaka kuruma so kana apedza obva alaksa zvake apedza zvikazodii kana waruma wazodii wazobetserani. We are all peaceful people here but pane pamwe panoda kunzi taneta nekuva peaceful takuda kumbotiwo no. I'm not saying go and fight people, go and bend people. It's a crime to kill a person. It's a crime to torture a person. And muno muZimbabwe hakutomboitwe but ngoti boycott chiri ndokuri kunetsa ngoti boycott makutondudza mavhune madhainini kuita seiko get away matanga zvenyu zvemagaraji nevanhu ndoita garaji naye ndomuzire upi ndoita garaji naye nei rei. Is she not the same with mafikizolo yakarambidzwa? Mafikizolo aina utouya atina mbonzwa noise pana makadzi. You're hypocrites. That's being hypocrites because when you say no to this, say no to that. They are the same. Yakarega kuya mafikizolo makambeona chinyaudza yakangonyora nhingi yayo yatopedza yakatoza kuti chakanganiswa nevanhu vedu South Africa masaskama mamwe mafellow South Africans ari kutorwisa masa. Ndaisa video yandaisa before this life maiona video yo South African achara kuti I'm South African but my South Africans akauya ikoko treat them the same way they treat people. They are not special. Imimi majera upenyu hwekunyengera unozoti vanhu vakakurira munhamo vakaona munhu anoshamisira vanoita kumunamata kumunanja so
kumunenzva unenge wakakurira kuna mabhodzi kana wakakurira kunoshamisira kana wakareizwa zvakanaka uchiwana zvese hauoni kushamsira kwemunhu asiri kufanira kushamsira panguva iyoyo vanhu vakakurira munhamo ndo vanoona kushamsira kwemunhu bhozi vanobva vamuona kuti handishamisire namakadzi anakurira kumusha ini handina kukurira kumusha kwandofanira kumuona unge goridhe rani munhu anogara mheno kutoya ndu indakazvarwa muharare. I don't have time. I don't idolize people like that. I have respect for people, but I have my limits. It's always ivava vakakurira kunhu vachitambura. You know, for the who? We have seen better people. We have been with better people. We have been with the rich people. We have been with the mbinga. We know. Atitombo namate. Tadziona mbinga dzirochikisa dzinema mansions dzinema. Ativhunduke izinokupanzi kwaita makadzi for the white, for the who. Ndofana umeslika panye pastara ipi. Yandofana kumuti uya anoyamba kwangu here wandoda kunamata. Inandite zvemashamwari kai. I don't do friends. I'm not desperate for friendship. I play with my family. World kapu chayo. Makaona vachinzi boo vachifamba vachibuda. World there was everybody there. World Cup. Munhu wese achiti boo. Saka tinosvika rini tichijaira kudai. Tinosvika rini tichiitiswa. Ende vandotiseka kuti mazimbo muchavaona izvezvizvi. So I am not going to stop. And I'm not going to exclude anybody. Whoever is bringing South Africans here at this time, you are wrong. At this hour, you are wrong. You can do, and they are playing your life for TikTok. I don't care. Hi, Mama. No, sorry. I'm only one. Vanonetsa kumaningirikini vemakanzuru nemachichi. So you see what I'm saying, guys? We are not going to tolerate that. Sanke seni jangu forget a smile. Whoever is brings out between now kusukuna August to September kana gorerese tichitoramba. Uya mumwana zvitiwo betera uya pamwe ari kufunga kuti makadzi achamu uplift ndamuona nhasi kuseni achimukira anonzi ani betera kudiwe ane music dzake dzekutedzera vatuku vakasosha kudara unotsora uitedzera tuku agoni kuimba zvinhu zvako wega kusorotedzera nziyo dzevanhu tuku ane vana vake yongoso kuti inini I'm going to support urufunga kuti makadzi achakusimudzira kana ukatadza kusimudzika muno muZimbabwe wozofunga kuti makadzi ndiye achikusimudzira kuda kutsvaga dzvene risina nebasa rese because zvimusic zvako hakuna nokuteerera vanhu kana vachida kuteerera music yatuku vanoenda kuvanhu vatuku vana seuma vaya kwete zvako iwe zvokusura uchiti uchidhova zvisina nebasa rese nangomuke kuseni uchitaura zvisina nebasa rese inini yes an artist which artist kuda ngoenda kwaenda nemhepo nekuti uda kusapotwa uri kufunga kuti makadzi achayomba kwakoti betera chiuya kunosimuka you think those people kungoda ngonzi mataura unofunga kuti music yako inoenda kupi music yako inoenda ipi uchitedzera munhu kunze kwokuti uve original everything unongomuka dai matuku asina mboimba dzese waizoimbe. How do we know you have talent when you are always singing tuku songs from day in day out? Tuku has got these children iwe unewo uda uzvikwanisa maina baba utase we don't need
BS lickers, bootlickers here. We are not doing bootlicking here. Nyangwe mukataura makadi kuti ataka chingo mentura plastic. No, kadinga mama. I asked my plastic. Pass. I'm sorry for my book. Munofunga kuti chero mukandiataka nekuti makandimaka kunoku munofunga kuti ndinorwadziwa nazvo here. Ndiri type yokurwadziwa here. Ndiri type ini nawo ndiudze zvekuadresa. Ndinoadresa zvandinokwanisa panguva iyoyo. Iwe kana kuda kuadresa zvako zvaurikutaura kuti enda unotanga live yako. Inini zvaizvezvizvi ndiri kuita zvemaZimbabweans ari kupiswa kuSouth Africa nekudzingwa. Whether passport or ndozvandiri kuita. Iwe kana wafunga kuti une zvimwe zvoda kuadreswa tanguwo yako ikoko. Kuchi kuda kundikandira zvese. Iwe chako kungotaura chete nekungondiona urongo hwangu nekungondiona urongo hwangu. Andina bese nemaartist nini ndimbode kunyebera guys. Ndosaka ndakatokudza kuti even pandofa handidika nakuona artist, handidika nakuona journalist pandinofa. Kana mai vangu kana lawyer rangu ndakarudza, handidika nakuona vemavideo because inini handitombovade vanhu vaya ndinoda vanhu vanochema neni vanondida. Inga ndakatovitaurawo nazi zvinotanga nhasi kai. Musafunga kuti ibhifira izvezvikara munofunga kuti hanzi ndazongotanga boss paita makadzi. Ndakatotaura ini personally ndikati pandinofira. Handidi kana artist kana wani kana nhunzi yaartist inoyaiti paenda yakurufuka maiti. Ndinotomuka chipoko kudai. Handidi kana socialite, handidi kana anybody. Because handidi. Saka musambofema kuti life yangu ndeyekuisilika kama artist handidi, I don't want. Kana socialite inoyaparupa mwani ndikana kuruona. Ndakatoudza mhuri yangu kuti ndipandofira guys, ndiriwe vanhu. Ndovigwa nevanhu. Vari pedo venyu votongouya vondichema mumurere ndotovigwa. Zvevamwe vese ava don't want. Saka upenyu hwangu hauna kubatwa mumaoko maartist. Upenyu hwangu huri mumaoko mevanhu. I'm not promoters made. I am people made. I was made by the people, not by promoters. And I'm not going to nature talent. Ndosaka mtuna kuti andina kana manager. I can never be managed. I can never be garnished. Ndakatora ndega mukana wekuvaka brand rangu ndiri ndega. Ndichibatsirwa nevanhu, handina artist akanibatsira, handina manager akanibatsira, na promoter akambonibatsira angamire pano kuti nini I made my teach. I am self-made with the help of the people who love and follow me. Chet. Saka iwo kana uri artist uri kupikisana nezvandiri kutaura, to hell with you. You are selfish. You think about yourself and your wife and your children. You are selfish. Very selfish. To even share a poster with those people for now, you are very selfish. To even be on that poster, you are very, very selfish. Ngofunga kudya chete one mhuri yako, aufunge maZimbabweans. Asi kana yenye show, hey. Inovenzi mafans angu. Munongobhutilikwa kana yangu yekuti mubise mari kunge kuchechi. Mwangobva kubisa mari fuck off. Yangu yemari mafans angu matickets, munotengesereko matickets kana mune vanhu venyu. Inoita manje mama ndeyemboni ma tenga ima iyo yakanaka yematenga ipi izvezvi matenga kechina kechina nekasipo ayo magona picture ndiri palive yakana usiri kutya kuonekwa nevanhu yachitogwe picture racho mwana wenyu
Saka wafara. Wanoona nhasi ndichingopopota nasa handizi mgudu gudu. All right, Mama, thank you for supporting. Ndo vanhu vatinenge tichirwira ana azvibviromba kwakio auya kuzosapota atenga mafuta ndosura ndichirwira zvimati zvinenge kuti dai ndaita mota yakadarika yamaititi dai ndaita nhingi yakaita zamaititi. Ungasikinoita zvekusapota artist atoti dai ndadhiraivha mota yakaita samaititi iwo ukatoita mota hombe yobva yatonzi kamukadzi aka dai ndaita mota yakamudarika ukaita imba dai ndatoita yakamudarika. Full of competition. Makambona mati semuno wakabatana kunze kwekuhwandirana zvaanoita zve. Kana vakuda mari vanda mafanzi angu muri kuhereko mafanzi angu vakangopedza fuck off mafanzi. Siyana ikane mafanzi movie support mega. Siyana ine mafanzi movie support mega. Kana mune mari kana mchigona zvimira siyana ine mafanzi. Support yourselves because you don't want to support these people. Leave God these people. Muno wachemerere kuti vamwe venyu munotopiwa mari nemafanzi. Siyaika mafanzi acho tione kuti munorarama here. Vamwe venyu munopiwa dzimari nemafanzi. Shimirira iwo vanhu vacho the masses. Nyika inovakwa nevene vacho ndevapi ndivo vava vanhu vacho ivava. So guys, ndapedza. I think ndataura ndatopedza. I don't care what you will say about me. Me, I don't care. Me, I work for a living. I don't ask league artists or promoters. I don't have time. A few promoters I have respect for. Ndakudzaana Y2K. They came to me. Vakati maichitika zvamataura munoza kuti tambenge tichoti mukadzi uyu akutivharisira business. But atozoona kuti mutaura chokwadi. Alex uyu handisi kutaura harisi guwa here. Akauya nema messages akati we have cancelled for now. It's respect. Akusi kuti urukwata munhu kana kuti ukufoseredzwa kuteera munhu. Kana kuti chi ivo vamacheso vakatomboimba kuti vamwe vakaudzwa urwere nemurwere wepfu. Vamwe vakaudzwa hondo nemurwere wepfungwa vakamushora kwai anorwara. Usashore mumu tererai mashoko iwo mazambuko wani zvakasiyana. Ndozvaitaurwa izvi. Tikutaura zvinhu zviri kuitika munyika zviri kurwadza nyika. Mumwe ari kungouya achipikisa nekuti apiwa $10 yekutenga nyama. Ina handina kana basa nematisi. I don't have nothing. Because upenyu hwangu hausi mumaoko mavo ndinozva kuti isusu maartisti tinoitirana jealous. Kana kwatosangana ko uyo akamisa band rake uyo akamisa nhingi yake undoona mumwe akatyura muromo ungu uchamubvonyuka nekuti iye ane korora. Saka vane basa re. Vandofanira kusupport. Ini ndiweka function kana muchato handina basa nekuti pana artist auya handi. I don't care. I'm not an S-leaker. I don't idolize people like that. I idolize and respect the people who support me, which are the masses. Not anaporongiwo zvavo ava vanotori pamakwikwi vamwe vanotogara vari kumuteuro wekuti Mwari ndokumbura kuti ndiende kumberi kwamaititi. Vamwe vanotonobika uko kuti akwanise kuita mafollowers. Kurwara munhu achitadza achida kuovertake mumwe munhu. Ndo anozora ndisupporta for what reason? Unebasa nawe.
And I can live without artists because my life was not made by artists. Kutozoti ma-artists vaya atomboti realize kuti kuna maititika. Mamwe acho atomboti shandisaka. Inyaya yekuti takanga tasimudzwa nevanhu. Ndopa vakatozotoona utanga kuti uriwo kaufiche pandiri because ndakaputidzwa na-artists here, ndakaputidzwa nevanhu. Artists ozouya utoona kuti mukadzi uyu anopisa. Ndinoziva kune ma-artists anotekera futi vamwe vanhu advantage. You know that, right? Mamwe ma-artists akaona kuti munhu anopisa, anobva amhanyira ikoko kune munhu anopisa kuti vapisiswe naye. Ndozvaanoita ma-artists emuno. Basa ravo nderekushandisa mamwe ma-artists anopisa. Kana akangoona munhu achipisa chete, uye kaufiche song tipise. Vanhu vakutokanganwa kuti uyu ndiye apisisa, uyu ndiye anga achipisa panguva iyoyo. Vakutoomberera uyu angwara kutora mupisi kuti iye apisiswe. Chiko chamunotudzi. Inyaya yekungoshandisana, saka chiko chatingaswere chitati ende tikutorwisa futi kuti promote our own artists acho ivavo. Give them mari inokwana. Artists anoswera woenda kushoka, mari yapera. Musambovhairiwe navava, mari dzavanopiwa todziziya. Vamwe vacho vashoma vanopiwa mari dzinopisa. Vashoma vanopiwa mari dziri nani. Vazhinji anoswera unobuda South Africa mukubudira yendege chete unoti brain dzacho dzakadhakwa kuti shavire kuda kukwira ndege. Haisi nyaya yekuti ma-artists ade kutipa mari. You can't force munhu kuti akupe mari kana asingade. But tikuda ngoti, can you say something? Can you at least just say for now ndiri kumbochemawo nemaZimbabweans wona ivo zvitiri kuitika. Asikunzi vanhu avafoseredzwe kwakubvisa mari. Hamungatuke vanhu kuti dai ndingatipa mari, isusu takamusapota pamwe haana. Inini chaipana handina mari at this point in time. Kana zviri zvebirthday zvomurume wangu ndiye akaniplanira birthday. Ndini ndakatozoti kamari kamwe ndakuwedzera tete double neratete vangu. Ndaisatomboda kuita birthday rangu this year. Ndaisatomboda kuti abvunza, mukabvunza kana vana vangu ndakati this year I'm not doing birthday because ndikuda kuita pedzisa imba yangu. Ndanyanyongobuditsa mari, imba yakamira isina kupera. I told my husband and my husband was like, no, it's your 40th birthday and we have to celebrate. It's a big day. Ndopa ndakatozotiwo navatete vangu futi vane birthday ngatichingobatanidzwa. 3/4 yemari chaiyo yangu yanga iri kota. Yangu mari yakacelebrate tete vangu. Shomanini yandakangowedzera. Zvimwe zvese zvakanga zvashandirwa naShumba vakabva ku-UK iko vakauya vakacelebrate neni birthday because he wasn't around. Because ndandazviudza kuti I don't have money now. I need to make sure that every dollar I get raendawo kuchi because ndakuda kupinda muningirikini. Ndakuda kupindawo mu main house. Unofaka usina kupinda main house. Kana ndafonda kuti vanhu vandichemere muimba hombe kwete kuti chemerwa mucottage. Ndopa vanenge vakuzotaura kuti akwaniko vaingoshamisira vagara mucottage takazochema tiri panze vanhu vasingakwani. Ndakuda kupedzisa imba yangu. And I have been saving with every dollar nasiri kutomboita zvekutamba. Every dollar I've been saving. Ndandisingatombodi zvepati. Dai pasina murume wangu akataura kuti no. Inini ndiri kuita zvebasa but I will fly and I will do that birthday and they will celebrate. So when you see other artists vakutoiswa pamaside nanamakadzi zvatiri kuramba utoona kuti selfishness hwacho kuda kungonzi vanopisa, kuda kungoisa mari muhomwe dzavo, kuda kungozvikoshesa ivo havakwanisi kukoshesa mamwe vanhu vari kuvapa mari. Haungauika pano uchibrega kuti asana ndakambopiwa mari nefeni especially rinotombouya kushoko kwako. Haunganyebe. Haunganyebe. Kutenga matickets imari. Kuenda ku YouTube munhu akanovhiwa ukanotora $100 iview yemunhu yeku YouTube. Tomboti Facebook haibhadhare because vamwe vapiwe mari neFacebook nekuda kwaZuka. But YouTube inobhadhara munhu wese. Vaende ikoko vanovhiwa wana $100 imari yani. Handiti vavhiwa vanhu. So I'm not going to be stopped by anybody.
ende apana ndakatongomira bhosa yepabirthday pamwe mamufunga kuti asaka vavapera madhava evanyarara. I was just doing my birthday. Zveava vanouya vachituka vachiita sei ava, I'm not bothered guys. Ndotukwa everyday kudya kwangu, ndikasatukwa handite maguts. Ndinosimbiswa nezvituko. Ndakambokudzai kuti I'm pain made. If there is no pain for me, handitombouye pano ndichidai so. Mukasatondishauda handinzwe zvakanaka. I need to be shouted. Ndobva ndauya ndotaura zvandoda because simba iroro rinowandira muzvituko. Mukandituka ndobva ndaita power. Church, handimbonide kuti mukatonyara nochetuko vanyarara. I need that. I need to be challenged. There is no win without a fight. Saka zvokuya pano mchindituka zvakazoyeiwa imi mafuta kwatira yatotora richizora tichitokondini. You want to oppose me over something that you know that a lot of Zimbabweans are crying just because it is me who has said it. Unofunga kuti iwewe ukandiopoza Zimbabwe chichema, unofunga kuti unoshamisa chii? Ukaopoza kurwira personal vendetta yet millions. Iwe uri one eslick boss wakakurira munhamo, wakura uchitambura, wakakura usingaziye macelebrity, wakutoye kuonera padhuze. Wanoka opportunity kekumaona, saka you are hungry for being recognized. Because if you grew up uchiona zvese, hauvhunduke makadzi munhu wekutohwa yanduku. Hauvhunduke vamwe vanhu kuti unotozotarira kuti saka munhu atodza kufema achiona munhu kutadza kana kugadzikana kuhuta achiona munhu anogara pasi not even town arugara amene kuti arugara kupi ndo unovhunduka nekuti iwe wakakura usingaziye vanhu veMTV ende wakakura usitorina kana hama dzeMTV kana kuti hama dziri kumusoro uku kana in high places. Saka ukangoona munhu anenge aita high places aita padhuze unobva wavhunduka kuti iwe isati vhunduke isi. Takakurira muimba maivana Oliver Mandipaka uya anoshanda muparliament. Hativhundutswe nevanhu vane mari, takakura navo. My mother's brother is Oliver Mandipaka. Handivhunduke zvevanhu vane bhegi kana kuti mene. Tikangokura tichaona vachienda muparliament. You all know Oliver Mandipaka. Vaibuda panewspaper vachitaura kuti maimuziya commissioner speaker ndiana singaziya Oliver Mandipaka. Hanzvadzi yamai vangu iye. Buda ndibudewo. Saka hativhunduke zvevanhu vane mari, takakura tinavo, tikakura kuti tiri mumari yacho. Uchitora ndisekuru vangu ava vachiuya kutora pachikoro, chikoro chise chichimira kudaise kuti what? Ndisekuru vako. Saka kwatiri we don't panic celebrities, we grew up with them. We were born in a family with celebrities. Tichiona sekuru vangu vaMandipaka Oliver we akanetsa ka spokesperson mukuru wemapurisa. Saka tingabva tavhunduka makadzi nekuti zvaita se tovhunduka makadzi kuti aita sei chaizvo. Wandofanira kutya kukwata. Ndakagara nemunhu aenda everyday achinoona president achidzoka, hama dzeMTV takakura nadzo idzi. Isusu tisati tatombowo muTV macho tanga takutozwa kuti sekuru vangu muda muTV panews dza8 taipisa mubudiro mwana kuti imi hama dzaOliver Mandipaka. Saka hativhunduki vana makadzi nhasi kuti iwo onzi ndomumakirei. Tinomuda kuti isusu maSouth Africans ngasauye chete zvokumumakato madrama tende nchimumakire chii chaizvo zvonzi uya kuno kuti udze chawakamumakira tochimumakire chii kana kuti munhu azokura azodya serevhita akura. Isusu takakura tidya sereraki vevana vachecherai taisa mukapuronzi mwomwomo todya. Saka please hativhundutswe nezvisingavhundutse isi. Tiri kungotaura kuti maZimbabweans zvimwe zvacho musashandise kuti chianowe musoro wakatonaka. Iwe istaira yepabirthday yatone 4 days ndakutovaviwa izvezvi. Ndoda kutobvisa zvakutovava. Ndagarisa sandambogara newith 4 days ndikutofanira kuti ndatombozvichengetawo. Nditonosvika kudema uku ndichikwatanura.
hana basa uya uya tifane kutombo ningakwate kutaura kuti makadzi who the hell ningakwate kutaura zvamakadzi kuti pane mwe munhu ada kuchikidzira ada kuoposa simply because handifarire saka iwe nyarara usataure zvamakadzi for the vhunduka imimi munovhunduka vanhu vanosvetuka isi takakura tichivaona tinotomuda but hatisi kuda zvaizvo ngaagare ikoko not iye ega bhozi haisi nyaya yake ega inyaya yevanhu vakawanda kana mafunga muunzei its fine muunzei but chokwadi munochiziva ende mune mangorakidza mega kuti saka at the end of the day hapana kwatiri kuenda saka zvimwe zvinhu kana makuchema chemeranai ikoko because munenge mangorakidza mega kuti you don't think and you don't care about people and you don't care about the masses, you don't care about people who are struggling, you don't care about people who are dying, you don't care about people who are giving birth on the roads, you don't care about people who are being burned on the roads, you don't care about people who are being beaten, you don't care about the insults. Ziri kuitwa maZimbabweans. Tongozwa kuti it's okay. Imimi you care about the man. Never kwenda vacho you also don't care about your fellow Zimbabweans, you don't care about your neighbor. Nyika ino imashake mashake. Tosha zvazvingora kuti aiwa kana next time kuti ana mai chiti uyai mbotaurawo zvakatoti aiwa imimi ita ine zvenyu isusu ngatiitei zvikwedu because atinzwisisani. Handi isusu maititi takakurira kumatini ndeke kupindeko kukadoma isu takatozoenda kudema tazvarigwa muHarare iwe tiri zvizvarwa zvemuHarare isusu hativhunduke zina basa iwe ndakazvarwa paHarare hospital chipatara chikuru wazwa ndikakurira mugeto mubudazo Harare tikaiumburudza left right and center saka ndivhunduke nezvinhu zvisina basa kutozobuda muHarare kuenda kudema taneta nayo yamutiudze Harare haundudze kwese bhorodho hauna kwaunondudza takabvongodza kwese uko tikatomboroja futi kuna nachisipiti kwacho iko kumadhodho iko kusvika tazowana kwatinokwanisa tikaenda kudema saka hativhunduki hativhunduke zvachose saka I'm done guys ndataura my own zvanachida kutaura ndatotaura zvevamwe vanhu vese vanozoda kutaura zina basa nemiwo nekwenyuwo kwamune mataura nezvenyuwo zvamatauro izvozvo nezvanamai venyu ikoko tichingodaro tichingoenda zvawataura iwewo chingozvisa back to you pawataura ipapo nepako nepamai vako nepasekuru vako zvichingodaro tapedza isu I've said my part. Inini makadzi kungoti kukadoma mazona ndisi kuita zvinhu zvisiri zveHarare inini kukadoma kwacho kwari kuya ikoko dai anga ari kuya muHarare ndandi kutonomuchallenja chaipo pastage chaipo zvekutonyatsoendera pfini but amene anzi ari kuya kukadoma inini mazano handina kana zvekuenda kuma-outskirts I'm not doing ndine zvandiri kufokasa nazvo dai anga ari kutouya ipapa kukadoma kwa ndandi kutomuendere pastage kunomuudzira pastage haashamise ndaatyise ndaana basa and it's a fact haashamise haatyise haana basa ameno kana kushamisa kwamuri isusu kwatiri hashamise dai anga ari kuuya muno muHarare handa ndiri kutomuendera zvemaitozondirova zvemondisungira nekuda pastage ipapo kunomuudza kuti iwe waguta mari yemaZimbabweans know what to say, what to talk at the right time. Learn hautauri kuti unosapota maZimbabwean uriwo unodya mari yemaZimbabweans imba chayo yauri kuvaka hafu yemba iyoyo imari yemaZimbabweans une basa re kana maZimbabweans uri kumabatsira neiwo uchiuya uzotora mari yavo dzidza kutaurawo uchimirira nyika uchitaura zvepeace kwete kuti handisi kuopoza much kana watoti hausi kuopoza much it means kuti uri kusapota zviri kuitwa vanhu kutaura maindirect ndokuti she go straight to the point kana uchivhiti hauna mari kuno uikolekterei kana une mari kuno uitorerei 10,000
kuno 20 dzimwe simende 20 dzawakaisa kwauri kuvaka ndedzevanhu vemuno. Chii chauda kutaura iwe? Otanga kuti ndindotosapota. Wakamboya ukatipa mari muno. Wakambopani mari muno kwati iwe ndiwe utopiwa mari. And you can't stand for those people. What are you? I'm not against much. So what are you against? Imi ndimutopa munhu mari ndimota ndari kuti support. Apa imi ndimuri kumutenga love. Mukusupportwa nekutenga love. Unofunga kuti munhu akapiwa mari anongotaura zvese zveseka. Anotaura kuti you are my life, you are my king. Inini ku Nigeria ndonzi big fish because ndakadurura mari. Dai ndisina kudurura mari vanhu vana kana basa neni vai. We kana musingazoti mari ndoti munhu ana matwe. Chero munhu usingade munhu akakupa mari unomuti oh my god. But deep down unogona kuti afokufu munhu ndiye asina kana basa se. But because akakupa mari ngawe ashayika na one anomusapota kana anomuomberera maoko azvimbire mega agopidiguka zvaanoita kunge mharapaka agopidiguka imakangomutasa kudai so azive kuti we are not happy kwete zvokuti tinomurova tinomudini anoroerwe murege yawo yapidiguke zvake zvaanoita zvezvo achikuwara achiita sei achizonobhandejwa kumbaka mongomutarisa kudai and we see pressure yekuti this is wrong. Church, I'm not saying go and fight, go and kill somebody. I don't believe in violence. But kungomtarisa kudai agozvirovera agopidiguka agoita kunge astronaut. Makamutarisa kudai so. Vanhu munodhura kuti munongotsamwa one day mubva matopopota musiye takataura chinhu ichi vanhu vese tikawirana tikasheya nyika dzese dzikasheya zvikaita mutsindo kuswera mangwana makutoti aiwa ngawe zvatopera zvinhu zvacho zvatopera inga zvichirongokontinya wani zvamakutombera maoko iraperere bifi vanhu vachiri vakangorara wani mucape town vanhu vachi mabhazi achiri kushota zvakawanda zvichiri kushota imakutoti guys ane mwe munhu ana maititimurana chandagwinyira nyaya yacho haiperere yane mazuva mangani yane mazuva mangani yamatokangana munokanganwa mazimbabwenzi 2 days mukangoti nyaya matochinja guys zvakwana ngatichimuregererai kuswera mangwana yeye kuswera mangwana yei matomukanganwira vamwe vanhu vachakavata panze asi matokangana makutoti zvapera kutsamwa 1 minute ndokwamunoita mazimbabwenzi 1 minute yenyetu makadai mari kome video yandakaita yakaita 16,000 comments haina 1 week padiko nezvimakutoti ana maititi nyaya yacho haiperere imi nyaya yaiperi nyaya ichiri kungoitika vanhu vapera kudzingwere machi yaperere vanhu vaperere kupinzwa mumba ndichinyarara uraiti havasati vanhu vachiri kusungwa vanhu vachiri kurobwa vanhu vachiri kupiswa vanhu vachiri kubudiswa mudzimba dzavo asi mimi matokangana makutoda kutoti kana anonzi ani uya vanhu vese vauya kwamuri zvatopera munoshamisa mazimbabwenzi zvimwe zvinhu ndimunototinetesa kuti chandiri kufira chi unochipikiswa nemunhu atori mumukuku nhamo yako chaiyo unofunga kuti kanzvarorwa nenhamo unoramba uchipikisa zvisina basa uramba uchipikiswa munhu ari mumukuku ari kukomena eyo maititito yewo ini chero kandi makashamwari ndakatobva kudemo izvozvo zvo ndikakurakidza mota mangu mune mabhaketi kudai so emombe yatakauraya tikunoisa mufiriji
uri mumukuku uri kundituka yakadai mombe yakadai yati kutonoisa mufiriji izvezvi apa uri kundituka uri mukuku ini ndiri kuitira iwe wacho usina kukwana uri mukuku uri kundituka obva watoshaya kuti wakakwana here unodi umbobvunza kuti amai ava vari kunyatsorwei chaizvo because handisiri nini ndiri panze kai inini yagot my beautiful home kudema kwacho ikoko kwamunoshora ndine emba yangu yakanaka ndiri kutya ndinovata pamashitsi ewhite handina kana ari kutomboti get out oro abahambi munodi umbobvunza kuti saka chavari kurwira chii munyatsochibata chokwadi hamumbozvioni zvese izvozvo munongoda ameno I don't know kujaira nhamo hameno kujaira handizivi ndozvakambotova kuti kana wakakura uchishayaka unoona unge vamwe vanhu vanoshamisira ndo zvinokubai kuona makadzunge mwari South Africa ndiri kutaura kuti whether uri mukuru wezvigure kana kuti uri mukuru wehospital enda Melody akasiya mota yakashaya kutengesera akaisiya muBenoni Melody shamwari yanga ndiri kutaura vakarambira nemotikari yemunhu amuno muZimbabwe nemapepa ake nemadocuments unomla chikupikisa zviri kunzi undocumented iwe urufunga ndiri kupenga here ndichiona vane madocuments vachidzoka iwe uda ngoti havasiriwo vari kudzingwa uri kukavhira chii chauri kukavhira chii chauri kukavhira chimbonditaurawo chauri kukavhira what do you gain in standing with the opposition what are you gaining what are you gaining problem urufunga kuti mururwisa inini but muri kutongorwisawo the mass not inini problem wemunhu anoisa kaposti kake achibhifana neni uchiisa upenyu hwevanhu patambo iwo yako nyaya ndeyengobhifana neni iwe inini handina basa nemi mhani vanhu zvebhifirei rangu nenditoziva kuti makandimaka hamuna kana basa because hamuna chamunondipa at the end of the day kuisa upenyu hwevanhu kutambo nekuda kwebhifi rangu newe kuti vanhu ngavasafe iwo ndakakuvenga saka ndimbofe ndakasapota zvauri kutaura chero zviri right vanhu ngavakaure influencing the wrong influence at a wrong time because it's me dai zvinhu zvakataurwa kana neumwe munhu asiri inini mungadai makatoona kuti even ivava vanhu vari kuposta vachindiopoza mainfluencer emutononayo maselfish influencers mungadai makatovaona vachiombera maoko but because enemy yangu yataura rega ndingotoopoza handisi kutomboziva kuti ndi A here kana kuti B rega ndingoti B kungoda kungoopoza mweya weopposition kungogara mweya wepabarika wekuti haufaniri kumbozorora inga pabarika chaipo maini namaiguru vakazombowirirana 2 minutes kwewe dako daka risingapere ndereiko unongorwisa nezvimwe zvinhu zvisiri necessary zvenyika chaizvo hanzi ndiri kukumbirawo basa maititi ndine vana tu handina basa DI the moment handina basa iko zvinezvi I'm very sorry handina basa yondine voice chete kuno kwachona zvinhu havisi kumbofamba mazano business riri low masales chaiwo ari low mazano hatingauye tichitaura nhamo dzedu iko zvinezvi kana kuti tikuudze kuti zvakamira sei but mazano nesuwo even kusaidi kwedu zviri low hakuna basa tikutombolimita vamwe vanhu kana kuti shopu inogona kuita vanhu 2 vamwe ngawambozorora I don't have dai ndinaro ndaikupa but zvandina dai ndinaro basa ndaikupa handina basa ndovanotora kuti dzimwe nguva mari inoenda pavanhu vasiriwo dai tiri isu chaiko vane mari tiri isusu mabhiliyoniya vana maititi in times like this I would stand with my country in times like this I would fight for my country in times like this I would send buses inazvida kufadza vanhu vakandichitsvaga mari yandisina hazvida kufadza vanhu tsvaga mari yandisina dai yanga iri muhomwe mangu zvezvizvo ndaisambobatikana zvokungoitora nototi guys mabhazi chitironga isosososo but unenge utori pakutsvaga mazano ndiri pakutsvaga mwana wangu uri kunyora form 4 chichi zvakawandisa zvinhu zviri kuitika mulife yangu zviri kuda mari zvakawandisa
izvezvi zvikana video inonzi zimura chaiyo yakatoti tsomawo mazuva ano takatsoma unoudza kuti manje unenge uchibhadhira mari uchidii saka zvakawandisa but vesure dai ndanga ndine bhegi dzimwe nguva unozombovhishura dai ndandiriwo paposition iri nani kana whether kumusoro kana pane imwe position yaive nani kana kuti chii pamwe ungadai uchimira uchitira zvinhu zvine musoro kuvanhu venyika yako but the problem tingoriwo vanhu vane mbiri nema-limitations. Saka kana une mbiri une ma-limitations dzimwe nguva you want to do so much yet you don't have so much, or you want to break barriers yet you have limitations, or you want to go all the way, or you want to go ahead yet you are limited. So it's really sad that I would want to, but pane zvinhu zvinondimisa, pane zvinhu zvinondigaida, pane zvinhu zvinondidzora. But inini ndakatozvimira ndeida kutopinda mustreet chaiko. But unoshaya kana kuti wada kupinda, unoshaya kana anokusapota pazviri. Unoda kutofamba mustreet uchitoenda. Ndechida kutonzwa kufamba kwenda kunoenda pa-state house pepe kunozhamba ndiripo ndiri pagate. Ndotanga kufunga kuti ndikarobwa. Obva watozvimisa. Saka dzimwe nguva musafunga kuti tisingatorwadziwe. We are speaking from pain. Unongoda kusolve chemo zvako kuti vediwe. Let's speed up vanhu avadai so, but remember kuti upenyu une ma-stages. Mune munhu ane chinzvimbo chake, kune protocol, kune maitirwo anoitwa zvinhu. You can't jump protocol, you can't override or go ahead of people vari pamberi pako. Chatinogona kutaura kubodza kuna munhu anotiramudza kutaura papage pangu. Ndindakaribuilda ikambani yangu ino. Saka muchona tichitaura dai so, hatitsvage content vamwe takaita mbiri kudhara. Mbiri inini ndine mbiri zvekuti Cairo to Cape. Hatitsvage mbiri, hatitsvage content, ndosaka mazuva takatomira maskidzi, hatichisiriva, hatina ine zvakawanda, taungoda kungoshandira vana vedu. Hatina kana basa nembiri. Mbiri ndinayo, ini ndine over 2 million people and I'm not looking for followers. Pana by block thousands every day. Don't show the same number that you singa kamuke because mina I block. And ncenye okayapa ndiri kutaura zvinhu ndisingadeka uchindituka ndokubvisa uko. Because I only work and deal with positive people who support my vision and what I think and what I want. Kana usingandide unenge uchitei pano. Unoda kurambira pano kuti waita sei? You don't come to my house to attack me on my gate. I remove you. Saka, we are not being desperate or looking for. There is no content in this. There is no looking for following in this. Nothing. And the following yacho, it doesn't mean you could imarika at the end of the day. Because you know when I would have millions of followers, you're not gonna send. You know, my broke celebrities. What do you use your followers for? Use your followers for useful things. Like ipangwa dzakadai ndo patotaura vanhu tofollowa toita chinhu chimwe chete tobatana toita chinhu chimwe chete. So ndatoneta enda kutodozve eni ndinotengera energy drink Melody. Ndaneta guys. God bless you. I wish you the best. Pane zvese zvamuchaita. Mwari dai amuchengetai vanhu vari kuSouth Africa. Mwari dai aramba vese vari kunza zvinhu ivavo. Government newati nevama-individuals. Mwari dai aramba achingovhura nzira achiendesa. Ini handisi kuzopiwa nepressure nemunhu ndakaona zvimwe zvipoko zvimabrokesi witches and wizards of this page kuti hanzi rungotaura wadi kuisa bhazi. You are not going to pressurize me kana ndisina mari handina. But to speak I will speak. Handisi kuzopiwa pressure kuda kufadza vanhu nemari yandisina zvenguva ino. I will stand my ground and say handina mari. Asi mashoko ekutaura ndinawo. Zvezvipoko zvivaroyi zvivanhu zvimadhuna mutuna zvokuti iye wachakutaura hana kana contribution yari kuti achake kuopoza maititi kuti maititi vakangoti mangwanani ndoti masikati. Maititi vakati manheru indoti makuseni. Hamuna zvamunombondichinja.
Hamusi kuzondifosa kana kuti ndiende unokwereta kuti ndikufadze imi imbwa imi kuti muzoti tisakamupa pressure. Handisi kuzoita zvinhu according to your will. At this point I'm going to speak. This is my wealth right now. My mouth is my wealth. Handisi kuzopiwa pressure kana wani chero ukatara wakamira wadi kuendesa bhazi. Handina mari yebhazi, ndine muromo. Zvaizvozvo. Kungotaura, vanhu vari staki, basa rekungotaura. Kutaura kwangu ikoko kuchanzwikwa. Hamusi kuzondipusha zvenyu zvekuda kupressurize kunge mune zvamuri kuita, kuda kupa munhu, kuda kucontrola munhu, kuda kuti munhu. Hamusi kuzozvi. Hazvisi kuzombochinja zvandiri kutaura. With $0 in my pocket, I will still speak for my people. Because this mouth of mine, ine kwainosvika. Hamusi kuzombondipa na pressure kuti ndikwerete kuti ndikufadzei kuti maititi I'm gonna send a bus. Handina mari yebhazi ndiko zvinezvi. But ndichataura chete wangu muromo iwoyo ucharamba ucha. Takataura wane Viki Force yakamuudza here mavhiki zoro. Takataura wane. Yakamuudza here Viki Force. Yakamuudza here Viki Force. Musi wa 5 makamboiona ichiti Viki zoro kuno. Ndo kutaura kwacho kwatakaita ikoko. Ndo zvakatobatsira izvozvo. Viki Force inaitwa show here musunu. Makamboiona mavhiki zoro yaka. Don't play with the masses, my guys. Nyangwe mukatiti hatina chatiri kuoffer. Kutaura ikoko ndikoko kuchatibatsira. Yakauya here mavhiki zoro 5 handiongori musi wa 5. Unongochiti inini handinzwaro, inini handinzwaro. Makaiona here ichiuya. Yakatoona kuti mawana. Iwe unda kutaura uri muchipoko, wadi kutumira bhazi uri chipoko. Unoda kutaura mari yebhazi kwandiri, iwe wadi kutumira uri chipoko. Because kuseri kwechipoko kune munhu ine tinechitoza kuti ndiwani, wadi kutumira iwe. Une chii chauri kutaura pamusoro peupenyu hwevanhu vari kuurawa everyday? Hauna. Upenyu hwako ndiwo ungomuka kuwataka maititi chero iri nyaya yenational. Ndofunga chero pakaita hondo unongotsvaga kuti maititi vati vapfurwa here. Instead yekuona vamwe vese vari kufa unongotsvaga kuti uyu afa here iko zvinezvi. Nonsense. Munguva yehondo chaiyo chaiyo unozwa kuti mumwe munhu anenge akatotageta kuti uyu ati ashudwa here. Everyday ungamuka everyday ngotasati maititi vaitei. Chero ndikataura zvakanaka unoda ngoopoza. Chero ndikataura zvinovaka unoda ngoopoza. Chero patiri kuti mhatewira unoda ngoopoza. Chero ndakanyarira chaiko unoona munhu achi akanyararirei. Mwewe unoda ngoopoza so. Kungonzwa kuvabwa kuti I need to oppose. I need to oppose. I need to oppose. Unopoza mbamake munhu ari mbamake ari mwati. Vanhu vachifa iwe uchida ngoopoza vision yakanaka. Because wakavenga munhu wani saka vamwe munhu wese wofanira kuti wakavenga maititi. Vanhu vese vanofanira kufa nekuti iwe wakavenga maititi. Saka you rather, the nation will rather be bombarded. Because I hate maititi. Why is she the one to say it? Why post yawe yakashare ikaita 500 shares? Why vanhu vese vakashare? Wakatotadza kuvataka uchifunga kuti shit. How can she talk one thing like this? And there are so many shares like this. Zvoda uriwe wataura. Kurwadziwa nekuti vanhu vati aiwa zvishuwa chokwadi chokwadi. Watotadza kuvata. So good shit, why did the people agree with this person? You don't see you are risking other people who are not me
see you are risking other innocent lives who are not me. Ini zvokuvengwa tazvijera isusu tinotozviziva kuti takavengwa. Vati takafera, life goes on. Musi weSaturday ndandiri kumusha kwemai husband ndichiridza radio kusvika makumbo akurwadza. Iyo chinja magiya iyo taita yekuti rewind. Takaitamba zvokuti but zvaizvozvo zviuya mujumping stone uya hatisi kumuda muno. Takaitamba chinja magiya ndinaro video ndichakuisa yapo kuti muone kuti saka why would somebody say I hate Makadzi? Ndakamutamba ndikariwinda. Chinja magiya do. We can't argue that music yacho inonakidza. But hatisi kumuda akazvaizvezvo. Tomusapota from afar. Posti yakarira guys atidi kunyeba. Uyanzani anonzi Mo Boys. I think ndiye akatanga. Pakatera ani futa akatevera. Pakatera inini. Tarisa iposti yangu kuti yakasheiwa sei. Yakaita unge 600 shares something chisinamboitika in a few hours. Kureva kuti nyika iri kutenderana nazvo. Imwewo mbwa. Yoruya yobva yangoda kudira majecha pavanhu millions. Kurwadzira iyo post iyo ndiye yakamutsa kugodo, post iyo yakamutsa kurwadza, post iyo yakamutsa zvakarara dai. Munhu kutadza kugadzikana iko nezvi. Kuti nyaya yecontent here, inyaya yenyika. Nevakanga vasingatombondisapoti ndakavaona muposti iya. Vaita kuti maiti tinani sandakambokomenda pano, but zvaizvozvi ndinokomenda. Ndakaona vanhu nevavengi vangu vachishare. Asi iwe Satan, Diablos Muroi. Ndiwe cheti. Kurwadziwa nezvisingarwadze, kuriska upenyu hwevanhu nekuda kwedaka rako risingaperi. Nevavengi vangu ndakavaona paposti here. Vanhu vese vakatoti akamaititi. Ndipo inonzi power bank uyanaro ndapa 2%. Vanhu votofa nekuti aiwa maititi handisi kuvafarira inini saka inini handinei nezvevanhu. Ndoda kumbotanga sometimes munongozvipinza busy muchifunga kuti muri kuwatisa maititi. How do you watchisa me? Weekend makambondoona ndiri kuita zvemafacebook ndaive kuBarbados. Kwaudzwa kuti life yangu haisi kumira because wakandivenga kana kuti ndakacelebratewa zvinotyisa nehama dzangu dzinondida. Vanhu vakauya vakafara neni. Tikadya tikamwa tatisina kana pressure. Usafungoti iwo kana usingandide zvinoreva kuti munhu wese akandivenga. Usafungoti iwo kana usingandide munhu wese anofanira kuplaya to your cards because you are who? Ndatobva kubirthday ndakutoita bheki zvevanhu ndakambengenamira ndikatega ndimbo-celebrate. Asi musoro mangu vanhu vanambobvira vabva. Ndaingoonawo mapost pano nepapo because I was too busy ndandakaunganirwa. Ndadzoka iko kuti ndichikontinga chete nenyaya iyoyo. Zvenyu zvekuda kuriska upenyu hwevanhu nekuti makavenga munhu wani vachingondiuraya ika ndife. Chingondiuraya ika ndife. Because kutaura kwangu kunotokurwadzai. Ndikangosapotwa chete kana na anybody. Mutadza kuvata muchifunga kuti chii chatingaopose. Iyo iposti iyo iya yakarwadza iyi. Imi makambozviona kuti munhu anotaura 1 hour vanhu voshare kuita 500 and something shares. Kana yanga iri post isina basa. Yakasharewa se. Vanhu vakatoti this is right. Mumwe akatoti maiti nandombokufarire. Panguva iyo ndambozviterera because chatiri kurwisa imhandu kwete zvazvo munhu wanana achiti I'm not a follower but apa wataura. Ndaizviverenga zvose izvi maiti tini ndakakuvenga.
asi pane ichi ndauya pano maiti tina handiwirani newe pazvinhu zvakawanda. I had a brother akauya weku Australia akanditsira voice note kungoti dai ndariisa kana kuti mufoni yemwana wangu ndaplay. Akati, do you know my sister, I don't like you, I don't know for whatever reason, I just don't click with whatever you say sometimes and some things you do, but I just came here to say kuti this post moved me and I came to support. I thought, if you are planning to do, is it a match, is it a strike, I want to sponsor. This is somebody who is saying, I don't like you. Asaka uya akati, you know, ndapushwa, ndatadza kura, I even wanted to ignore. But something told me to come to your inbox. If you are going to do something about this thing, let me know. I will put in my 2 cents. But what onari mwezi munu wo. Roto ya vanhu vari kufa. Vanhu vari kufa, vanhu vari. Handizivi kuti vanhu kufa kuchashamisira, kuchashuri. Iyo yekuti asi mwana wamai vangu saka ngafi. Asi hama yangu hangafi. Hamunzwireni sei? Saka zvamunozoda kutaura zvokuda kurwisa government munozozvikwanisa here muchitadza kana kubatana pachena. Kana zvokuda kuzotaura zvichemo kuno kunyika ino. Tinotanga kubatana pazvinhu torwisa vekunze. Tosara mumba torwa manje pachedu. Ndo zvinoitwa. You want to raise your cries. First of all, let's get rid of outsiders. Tapedza, maititi, ko nyaya dai munoiona sei. And it's not always about fighting, because fighting doesn't solve. Even zvamuda kutaura zvacho zvine, pane imwe gore, pane imwe musi. Ndakataura zvenhingirikini imwe musi ndichibva kudema uko. Kuna kuti even government yacho inotonzwa. You remember njoti even we maroads ekudema. Ndikakuudza kuti road yedu ekudema yadhikidurwa. Munofunga kuti government yaitererewo here zvichemo zvevanhu. Muchinyatotaura chaizvo zviri civilized. Munofunga kuti government yavanzwewo here zvichemo chaizvo mukada kunyatsogara pasi. Kwete kuti hanzi wadi kurwisa government. It's not everything that needs to be fought for. Sometimes kutaura chekukomonze. Ndakataura nyaya yekudema. Ndikati road ichitungwiza vanhu takuita 4 hours kusvika kumba. Onei zvaita makomba. Video iri pano. Government yacho yakaite munhu wese anogara kuchitungwiza, you know kuti road iri kudhigidurwa zviri kugadzirwa. What does that mean? It means kuti vatonzwa. So sometimes when we make noise, don't think those people vamuri kuda kuti vanzwa havanzwe. Vanonzwa. Tisina kurwa. Hatisi kurwa namakadzi tikuti ngambomira. Vanonzwa vanhu. Kutaura vanhu vanonzwa. Musambofunga kuti munhu akanyebera ngari kuiginowana anotonzwa. Takataura zveroad, you know guys, I said it. Road yekuchitungwiza ichaite vedu we vanogadzira maroad. Tatambura matayi emota ari kusara mumavideos angu ese handidzima aripo. Aisiri here same government yacho yoyo. Kuri kuitwa zvinoshura kuchitungwiza vanhu vanogara kwomukuzei muti kupinda mudhasti vakadhigidura vari kumwaya mavhu vari kumwaya tara. Saka havana kunzwa here. So when we talk zvinhu zvine sense, let's give space for vanhu kuti vateerere vanzwe vachinji. Iye watikumisa uyu hatisi kuti hatisi kumuda hatifanira kumurwisa, but kuti chimbomira akanzwa hit achadini achaita action. Nekuti anonzwa vatakaona rimwewo zimunhu riri kumuti don't worry iwe uyu haana kana basa iwe. Anonzwa sei? Ende pane munhu atondodzwa kuti hanzi in Zimbabwe there is only one artist who doesn't like me. Pamwe anga ichitotaura inini handina nguva yekumuvenga iyi. Anenge atofurirwawo nezvimuzoita mangwana. Ndatonzwa kuti ameno garbage yake yanga achitaura kuti pane artist isingandifariri. Ani kuwa singamufariri achirega kufarirwa panyaya dze. Munhu akaudzwa zvine pressure anonzwa. Zvisina kumurova, zvisina kumutuka, zvisina kumuita sei. Vakuna munhu asinganzwi zvichemo zvevanhu. Iko nezvi zvichemo zvedu. Iye ndiye anofanira kutakura zvichemo zvedu semunhu ari kuzviti iye anosapota maZimbabwe.
but kana mukatomu eslika antanga kuti iye ndiye auda kuti amagrudge nesu. He said, I've got a lot of things to worry about, not that guy. So when we make noise, people listen. We are not making noise to attack people or to harm people. Peaceful noise, peaceful march, peaceful this. Amen. Ndataura in ma-hours akawanda vanhu veku-UK varikuda ku-order zvinhu. Handitika vanhu veku-UK varikuda ku-order zvinhu between now and 13. Ndikuti uyai mu-order because tine company iri kuuya nemafuta. Saka narikuda ku-order mafuta uri ku-UK, ku-Poland, ku-America, kunonzi kuchi any country iri surrounding. And mighty Timatsamusana, and I'm Botsama. Matinda Katsamwe. And I'm Botsama, Dungo, maybe you feel like Nakatsama. And now Tama, I'm trying to express I'm pained rather than I'm angry. I am pained at how some people can oppose something that is being done for a good cause. Saka zvinondirwadza kuti saka tiri kufirei chete. Saka ndingati ndakatsama ndikuti ndiri kurwadziwa because magrudge edu ma-individual haana basa. But tinogona kutobatana ka1 totosapota chinhu chakanaka chine chekuita nenyika yedu. But kana takuti zvinhu zvenyika iwe uri kuya ne-individual beef yako, beef rako rawinaro nemunhu 1 pa1,000,000 Zimbabweans. Iwe uri kushandisa beef rako rekuti ataura wacho handimufarire. Saka wakuya uchiti handizvidi nekuti uyu handimufarira achitaura. Haisi nyaya yekufarirana nguva inoi. Inguva yekuti vanhu vabatsirike. Inguva yekuti vanhu tisapotane. Inguva yekuti maZimbabweans aonewo kuti nesiwo tikudini. Tiri kuchema tiri kuti isusu ngatimboita kuti maartist asauye muno. Ngatimbosapotei maartist aripo. Paposta raiswa rera rina makadzi ndega outsider. Mazimbo wakazara pai. Vangatedze kuzara here makadzi akabviswa pai. Vachangozara. But kungoda kungoti wachisa cheche kungoda kungoti wachisa kuda kungondi wachisa. Inini handiuye kumashozi kana ndisiri pa poster. Ndoirei. Hausi kuwachisa inini, uri kuwachisa vari kuuya, uri kuwachisa vari kurwadziwa, uri kuwachisa vari kuurawa, uri kuwachisa vari kuvata panze. Zvinhu zvamunoita muchiti muri kuwachisa maititi mune muchizvinyebera because ndine ndiri mumba mangu. Even chero ndichichema ndirwadziwa, ndiri kurwadziwa ndiri ma-white sheets. Ndozvaunofanira kuziva kuti mai ava ndiri kuvatuka but izvozvi vatobva kudya bacon or vatobva kudya my husband's cow. Izvezvi. Saka usafunga kuti kundirwadzisa because handisiri ndiri panze ini. Handina kana mai vari panze. Ndakuudza kuti hama yangu yega iri kuSouth Africa ndiEnifa. Wandakaudza kasingaperi izvezvi handisi kutaura naye ndakamutsamwira ndakamuti uya kuno mama ini ndajera life yekuSouth Africa yowe. Ndikati uya ndikupei imba yangu ugare. Because ndotyira mwana wangu kuti pachazoita zvezvokuti kana kuti mabhodhi avharo achaita sei. Because mwana wangu kaEnifa haisi shamwari yangu kaye. Mwana wangu chaiye. Mubvunzei kuti even before birthday ndakamuti chi. Enifa, zvauri kuita izvi. Mama, don't worry about me. Ndikutomuwarira but iye haasi kutowara zvake. Saka paipa mune muchiti mukuwachisa inini mune muchizvinyebera because handina chekuwachira. Handiri mumba ndiri kudzirwa ndakapfeka masocks. Ko mukadzi akazvara mwana panza womunzwire nyasha. Ko vanhu vari kurohwa wonzwire nyasha. Ko vanhu varasirwa zvinhu izvezvi zvamunzwira nyasha. Ko vanhu vari kurara panze vaya vakati unoziva kuti kapa inotonhora here. Kapa inotonhora iyagodhola uyaqanda kukapa kuya but muri kuona vanhu vakarara kana mabhazi auya ndikuona vachisimuka vachimhanya nemachira. Moda kunyebera kuti udza kuti kune peace zvinhu zvatiri kungoona pama TV.
godo renyu ngariite shoma vedu. Nyarai. Munhu wacho unoitira godo hana kana stress. Ndiri content nezvandinazvo. Ndotombuka ndomoti yangu nechingwa. Masikati ndodya lunch, usiku ndodya supper. Asi kuna kuwatowo zvina nzara vanzwira itsitsi. Makadzi wacho wamukushemera kudzosa mari yacho yamakamupa yaigona kutowa. Uya anongofona chingoti ndiri kuyawe. Vanongoda kuvhiringa life. Hanzi nauyu isusu vana Baunishemi vakaramba. Baunishemi takatovaperekedza vakatoenda. Uya ati isusu vana Baunishemi vakaramba kuuya, ihama dzangu futi dzodzo. Vati vakaramba kuuya ndovaita sei? Vakatobva kuno kuZimbabwe musoro vachitokwira South Africa. Kune mumwe munhu wokuti kaunoshaya kuti wochiita sei? Bamunini madepo rega ukataiwa kwatogara kuri right. But kwekugara kuno kuriko. So all this what I am doing, guys. Musanyanyo tifungira kuti tiri kutsvaga content isusu. Content takaiwana udhara, fan base takabuilda udhara. Ini sanike inini kana rise fan base ndine mafans angu die hard ekuti chereyo ukazongoyoneka comment kako kemusi uno can you comment andina kana basa newe because andikuzi ndine die hard anondisupport. I'm not desperate for followers. I'm not desperate for likes. I'm not desperate for I've got people who started this journey with me kusvika pano nanhasi. Ende ukaona munhu anoswera achiti house girl achituka vanhu hana kukwana. Because house girl munhu, security guard munhu, garden boy munhu, zvekutaura kuti vanhu house girl machi zvinobva kumunhu ane mentality yakadhakwa, stupid person. Anotaura zvekuti house girl anzwa nechando. House girl asi munhu. Security guard asi munhu, garden boy asi munhu. Ndiwo house girl wakamboona kupi munhu ari muparliament kana kuti ari ku-state house anouya kushow. Anouya kushow. House girl. Anouya ku-party. Garden boy. Tinosupportwa the less people vacho ivavo vamunoswera muchishoropodzwa pano. Makamboona kupi munhu chaiye muzvinu kana minister of chakadena chindi kuenda kushow. Ane achendepi. It's those poor people you are insulting who come to support you. Andosarudza kufa nenzara kutodza kutenga nyama itenga ticket $5 osarwa ne5 yekombi. Hamusati makamboona mashow kana ana Winky D. Vangani vanenge vane mota ikokwe. Vanoenda vanobhadhara mari vana vekumbare kwekwe. Vanotyoredzera because of the love they have. Kwa Winky kwekwe kunozara. Mota nganiko dzamunoona ikokwe. Vanhu vanenge vatyoredzera netsoka mambare youth machichichi. Ona rezimwe zemunhu runoya richiwanzira vanhu ivavo. Because you don't think nyika inovakwa nemahouse girl, inovakwa nemasecurity, inovakwa nemagarden boy. Magarden boy nemahouse girl nemasecurity the less vacho ndo vanotosimudza munhu kumisa pamusoro vachiramba vari pasi vachingosapota chete. Saka ukaona munhu ane mentality yekutuka vanhu nemabasa avo nezvavanoita, beta kuita house girl pane kuita mbavha. Beta kuita garden boy pane kuita mbavha. Saka hazvindibate izvozvo zvokuswera nzanzi anofollowiwa nemahouse girl kwane magarden. Wauda undifollowiwe nechi? Wangoda kuti munhu wese ari panapa anofollowiwa nema even macelebrity acho mamwe acho akatotanga ari mahouse girl kuti asvike paya. Saka kana uchituka munhu sometimes use common sense. Unogona kungoitotuka role model yako because role model yako yakatotanga iri musikana webasa.
role model yako iwe yakatotanga iri maid ikabva mumaid ikazotanga kuita zvimwe ikatanga kudini kusvika yasvika payasvika. So don't insult your own life that you lived in the past, because you once lived that life. You did not start where you are now. You started from zero. You started when you were a nobody and you became a somebody. So don't insult those who are still in the place where you were in the past, because that is your past. You are insulting your past. Your past, you were once a house girl, you were once a garden boy, you were once a nobody. And you took steps up to where you are today. Now today you have the nerve to say garden boys and house girls. Where did you emerge from? Were you not a house girl? Were you not a garden boy? Were you not a sex worker? Were you not all that? Today you look down upon those house girls because now you are somewhere. At least they are doing something with their lives. At least they are doing something legal with their lives. I'm not the one who takes people. I'm just a brand ambassador there. And you can ask, you can go there, my numbers are page power, and then you can ask them if they are taking people. In I don't know. In what I just stand for Monfin. Kutaura zvokuti vanhu yainitore maloni nechichi, but zvokuti vanhu yai kumabasa handizozivi. So Danita, guys, I have to go. I need to go and rest. Like I'm saying, kuti ndatongosvika nokufura pashop ndaida kutaura nyaya yemafuta kuti vanhu vari ku-UK varikuda kuorder mafuta iko zvinezvi, uyai iko zvinezvi kuinbox kwangu because ari kusimuka musi wa13. Tawana a company iri kutakura zvinhu zvedu zveFelix Law. Then around 14-15 zvinenge zvichitodeliverwa chi pamadoorstep penyu. Saka please come and order mafuta. You've got pimples, you've got spots, you've got melasma, you've got hyperpigmentation, you've got uneven skin tone, you have camouflage skin, you just want to glow, you want to be light, you want to be bright. Please get in touch. My number is 0773 63381. Ndiyo number yangu. Come to my WhatsApp and order. Nyango uri ku America zvinozopostwa zvichiuya ku America ikoko. Nyango uri ku Poland zvinopostwa from UK. Nyangwe uri ku Ireland zvinopostwa from UK zvichiuya kwauri zvichisviswa padoorstep pako. I love you. God bless you. I think I've said enough. Zvakwauri kutora kana kudini kusefa kana kuchengeta. Mwari akuite zvakanaka. Bye.